Simplex music. Right guys, right. Ma uyai tipinde pamvenge tai guys muchidedzana fast chipinde pamvenge. Itai muchidedzana tinzwe kuti zviri kufamba sei. Itai tuone kuti share live guys, tuone kuti haufa. Tuone kuti nyaya iri kufamba sei. Atika tuone kuti nyaya iri kufamba sei. Tuone ndasakatandara tiri pano. We are here, we are relaxing. We are thundering. We are tariro mandizvidza zviri say happy Easter guys. High vibe damne. Ati muno ndakara tine vibe. Mune amarere. Dalina watengere nemi. Amaru. Watengere esiris. Kana risicheche munhu wangu anositi mamarula iyo. Wiki holiday yakanga mazati holiday gore. Right. Varume muri vere comment section. Muri vere comment section varume. Kokone muri vere uko. Tasachi, meso ako kuno, usada undijairira, ndozvandisingavi izvozvo, ndozvandisiri kuda. Zvakaoma, wedwega Enzo, zvakaoma wedwe. Enzo aisha wamisa ngoro. Wafisa kwai wamisa ngoro. Hai, zvakaoma wedwe, zvakaoma. Right.
Masquera seko guys mamuka sesa mona ninjani dimeda. Atika mumboseka mbuwa zvinoimbi vari vaimbi vedu kuZimbabwe. Ndati mumbowa zvikuimbwa nevarume vedu kuZimbabwe maartist edu kweyo ofisa vari kumisa aiwa I hope yanga ichingove so comment section hamuna kumisa ngoro handidzi akutidoda nomisa ngoro paMvenge. Right guys, nhasi Easter tiri pano tiri kutandara anditika tiri kutandara tiri kufara tiri kuseka tiri pano positive vibes only. Zvisinei chirongwa ichi chamakakumbira chemvenge zvinoreva kudai so toda kuti unotaura zviri pauri zviri pamwoyo pako. Kune vachauya nenyaya dzekunjolo vari kudambudza kuti kumujolo uku kuri kufamba sei kusleep over kwavari uku nhasi vanenge vachitiudza kuti zviri kufamba sei. Handika kune munhu anogona kutouya nenyaya yake itori deep kuti mirai ndikudzei what I'm going through. Handika regai ndikutaurire a lot imvenge mix masala chero zvawauya nazvo chiudza vanhu chero zvawauya nazvo chitaurira. Handika tinenge takangoteerera but iwe kweyo mai maponga uri kunzwa iwe vamisa ngoro wani kuzivamisa ngoro wani maona zvakaoma. Right, so anyway regai sezvinhu zvakadaro tione kufamba tione kufamba nebhora tisatore nguva. Nditika ndikumbirawo mundisirewo nhamba mucomment section ndisirewo nhamba because ngavauye nenyaya zvavo tiripo kokuinda apata kumachechi tatodzoka isi vamwe hatina kunditozoenda mangwana manheru masikati nemanheru nekuti hanhasi tadzoka kumachechi uko. Saka rigatimbonzwawo vamwe mukati memvenge zviri kufamba sei, what's going on, chii kumujolo uri kuchemedzwa nani, zviri kuitika, Gilbert ari kuitei kana kuti Gaudenzia ari kukuitei kana kuti vamwene kana kuti zviri kufamba sei, chiko chiri kuitika kana kuti wanga wakasungwa wakabaya handimazviona. So toda kungonzwa zviri kufamba sei pamwe mumba mutonetse chemu. Right, regai timbonzwa kwai kuyai kufimba mavakazonesepi varume. Don't worry, takatongwara zvokuti varume vari kuwanda every by the day pano. Manje nhamo yacho inenge yapera yevarume yamuri kudai kutsvaka idzi vanenge yapera, munenge mungowana padhuzepo panapa. Varume vanga vari vashoma ndinoziva. Saka varume vadi vari kuita vachiwanda by the day to are having new men coming up, new name coming in. Saka manje varume vanenge vadi vanenge vasara. Ndisirei number guys, isai number ini number ndiziva. Tatenda nokigwa ratofona. Tatenda nokigwa Yesi Watson Bato kwanza watching from Ukraine Central. Thank you kuseka kuhondo. Muri sei ndimi varume atoda imanda kunogwa hondo kuti varume kurova isusu inde munogwa ku Ukraine uko ndo chako kuko. Right guys, ndisirewo number ndipine. Ndisirewo number tone. Ndisirewo number. Vanhu vegroup reHaiti isu tiri kulive ivo vari busy kuita zvenhikikirega timbovavharira group ravo vauye kune vamwe. Right, tisirewo number guys, tisirewo number mucomment section. Tisirewo number mucomment section tione. Tisirewo number. Yes my area kuri sei kuBotswana nhasi. Botswana iri sei nhasi. Kwanza handina ari kundichemedza asi munofungewo nemashofe varume vakaita sei uchaudzwa naumwe vako nhasi mukatumu. Handika pano vanogona kuiva mashara kuti kuUK varume kuUK vari kuitira dhochera machira. Pane dzatakambwa dzakakurumbira mazuva apfuura kuti kwai varume vese vari kuUK vari kuti kana vachinge vanakigwa vanomama. Handiti vakangonakigwa vanomama. Takangozviwa ipo panapa vachitaura vana sisi vedu vari kuUK kune vanin'ina vedu. Anomaona ndisirewo number guys, isai number ndipine number. Andisiri nawo here mucomment section. Moderating team iri kupi? Moderating team iri kupi? Moderators kwanza varume kuUK vakanakigwa vanomama ndozvatakangowa wina ndisindakadaro varume vacho kabva vauya vachizvidefenda pana pekuUK zvikanzi nhema isati mami. Saka mene zvaingove debate raingoti kapa tatindamire ndakamirira vanhu vese nhamba ko vanhu vacho vaindepi vatisirewo nhamba. Ko vanhu maindepi vanhu where are you mutisiro nhamba. Fona isandisirewo nhamba guys. Saka mese namba apana nenhamba apa. Namba dzekufona apana nadzo. Saka dzinongori na letu chete na hitha. Letu na hitha ndivo vanoswanzonyora nhamba apa. Mai mabhonzo muri sei? Wini makazviri sei? Isei nhamba guys.
vakazvimirira vari vezvika inemati mame vakadzi vakati inema muno mama taingoteerera panosati kuuk kaizvo taingohwawo ini namba ndizii nemusoro ini ndizozikama necomment section yesilizi kaseke namba dzozikama necomment section handizii nemusoro guys nyoraiwo zvenamba 19 yawe namba dzekufanana kwevanhu dzinoti kudi palive handisiri ndakadaro naijoyi handisi vanhu ndo vaitaura pano paya vaichinjena kutaura umwe akati ndakabvisa nhingirikiri yangu yesilinda meja enda kurova umwe akati ndakabvisa machisi angu yewaiti ndikatorasha murume anga aungomama kungodai wamama kungodai the wacho mama hey thank you Isabel Vatisa thank you Isabel right iyo namba iripoyo right fona itinzwe vari kumamai kana kuti imi vakadziwo this time ndiri kumavasi zvinhu zvacho amen right fona itinzwe namba ndapin up namba dzaiswa naishibel thank you ishibel tinaye muponisanza new here welcome tinaye how are you tine kugamuchira nemufaro mukuru paSIS MELLY Diaries chiti pana pandepe positivity positive vibes only anditika positive vibes only pana ndepekuseka kusvika wadambuka mbabvu handine kudiscasa dzaiswa namba idzo namba idzo right namba dzaiswa guys itaitione fonai tione namba dzaiswa fonai tiutinzwe namba dzaiswa ndakatopina namba mukudziona dzandakapina idzi madziona namba dzandakapina hanzi namba dziripo sime dzandakapina dzandazopina kupesira haikona zvepastage Linda Brooks tusara zvokudana zvemumujolo chaiko iwe everyday kungo munhu achingoya kudai so kutosiya sake doti rake ngoya kudai munhu angosiya sake doti rake machira ngodai munhu angosiya ita doti kusvika chimoko chati aidamuza how are you kusvika chimoko chati nai vedu beko ndofirei right hello hi SIS MELLY how are you good SIS MELLY ngicela ukukhuluma ne ngizoba off topic kancane alright kodwa kukho konke ngicela ukukubonga kakhulu ukusibambanisa siyabonga kakhulu you lead by example to all diaries thank you have done a great job Elvis ushonile but Elvis usibambanisile sonke amen ngiyabonga ama diaries amen siyabonga singalahla maZimbabweans sibambane ngothando langokuthula ngiyabonga kakhulu SIS MELLY okay ngiyabonga nawami ngiyabonga kakhulu nathi nisethele ipace there was no way except to follow a very big one thank you SIS MELLY thank you my sister bless you all right sharp okay right ndikaitinze pane angachifona hanzi ndinotenda makatibatanidza tose matshona nemandebele we thank you very much and that's beautiful that's a beautiful message hello caller SIS MELLY yes pambeke zviri sei mushe muraitere ndiri boy mushe okay I'm calling from Botswana Francis Town all right tiudze zviri sei uri free uri kunight out here kana kuti uri une imwe way different mujolele kimujolele orokini mujolo SIS MELLY okay hatinze zviri kufamba sei kumujolo okay SIS MELLY ndiri so I want to know what are people's thoughts about it I want ideas in a way dzashofe not shofe such but dzemujolo okay chicha watopinda mumujole mujolo nditori imwe wakapinda rini mujolo wakapinda rini mujolo wani gore ndingoti mwedzi miri alright saka chii chiri kuri pakunetsa papi pamujolo alright guys inini ndiri munhu uri kubreaka my sister uri kubreaka
Poshana yaita seizvi. Yellow caller. Network yake yangoti reconnecting. Alright, tigaiti mbomudropa. Mujolopa botsko. Ya wadzoka. Network yako yanga yotiza iwe. Yanga yotiza network. Zviri kufamba sei? Alright. Ndaona kuti nanga ndafamba kuenda kure nekunemba saka wifi yangu yakusabata. Alright. Ndiri munhu ari kujona nemurungu. Okay. Anditi. Ndijona nemurungu nacho negore ne2 months. Alright. But chiri kuitika manje ndechekuti maonero angu inini murungu asi kuda kuti kubuda pachena kuvanhu kuti tiri kujola. Alright. Ari kundiita great. In a way. Ndiziva kuti ndingabva ndaiti secret. Uri kudyirwa. Ari kuda kuti akudyire musaga senzungu. Ari kuti angada kundidyira musaga wetonga ari kubuda pachena because vamwe vana vatinogara navo pamba panapa mwacho natori muzukuru musikana mukuru akuzviziva. Mazuva apera takaenda kumuchato kumba kwavo kuti aenda kumuchato kumba kwavo so itependi kuti akazonditambira ine Teachers, how are you? Aive nevamwe vanhu vaive navo but akatosvika pandiri akandihaga akandikisa in a way yanga itoratidza kuti no something is happening panapa maona. And ndiri madhumbe weya wekuti ndine mota yangu, so in a way people even my families ake they are just saying nonyemboti ndimadhumbe nonyemboti ndimadhumbe. Saka iwewe mota yako iyo madhumbe uri kupaka mota mbaba bosi? Bosi wakwane mota? Okay, ndiyakandiwedzera mari yemota. Okay. To be honest, ndiyakandiwedzera mari yemota. So SIS MELLY, the guy has been good. I feel like ane kamwe ka problem kainako, so andizi yangu SIS MELLY kuti relationship ndinganetarisise kuti munhu wekuti mukugarisana kwatu tiri kuita handiti even tiri kudanana even nerimwe side ndiri kuita madhumbe handirove handituke is not handituke handiterere mumashure zvimwe zvakanyanya chacho kuti uri kuenda kupi kana ndachosi ndine kwandoda kuenda ndotonzi alright mani kuisira chiyo muchada madreams here and everything kana sometimes I think once in a while ndikada kuenda out anotondi manheru especially kana ndikuda kuenda kana out ye-late outing yaya anotonditi nzvichi ande ndinonokudropa usaende nemota yako unonokudropa after mapedza kuparandura aichikutora whether zviri right handizi kana muri kugeta my point. Tikuigeta point. Asi pane point yangu ndepekuti ndiri kumhanya here kuda kuti achindizisa kuvanhu because iye ane reason yekuti ndiri kumboda time because ndakarwadziswa munhu mukuru futi mumudhara dhara mudhara uyu ana mhuri dhara iri rine vana rinombobvira raroora. Okay, saka raingoita vana richisiya rakaita okay matauriro ake mandudzi raakandita inini akandudza kuti mwana wake wekutanga akamita negirlfriend. Unongoziva vanhu vemunyika vemudzinyika idzi kuti kana vasina kuroora nekuchata vanenge vachiita nagirlfriend neboyfriend even vachigarisana samaina baba senge kumusha kwedu handisi girlfriend yake akaita mwana wekutanga naye and then mwana wechitu andira kuti mwana wechitu anga asiri girlfriend yangu ndakatoita zvacho kutongoitawo musikanzwa kunze then musikana wacho nabva abatira nhumbu abva aramba kubvisa nhumbu. Munongoziva vanhu vemunomu vanofunga kuti zvekubvisa nhumbu it's okay ndokuzvarwa kwakaita mwana and then mwana wechi3 andira kuti mwana wechi3 uyu aive bhuriko and then vatapedzera taakuita yeki so ataura kuti munhu waaifanira kuroora ndimeve mwana wake wekutanga vakaenda kumberi kwemakungwa ende vakaendeswa kumberi kwemakungwa because anga amitisa munhu uya wanda kudze wechitu mwana wake wechitu uya mamunda. Saka nyaya iri papa ndeyekuti iwewa uchadi kuramba uchidlirwa musaga wakuda kuti uchigara nemurungu futi amachikuroora because paane gori kapa nyaya iripo ndeyekuti inini
akachena zvaari kuda because ndokunonge pamwe nini vari kutaura kuti vasikana vake avakava vave mabhutikoko kana ndizvo zvandiri kuitwa weni ndingada kutaura kuti ko kana iriyo uri kuitwa yekuti unongonzi taingofarawo pakazodai nokuti chekutanga wai murungu wekutaura kuti mudhara handi ane vana vake vatatu handitika anodana newe angadai achitofamba newe akatopata ruoko kuti anokana kuti maybe muresist haadi kusikamatana nemunhu mutema aiwa munhu mutema uyo munhu mutema kana chiti murunguka kungotaura kuti murungu munhu wokushandira wokushandira ukudana nemurungu wako iwe murungu weblack kana chiti murungu unoona kuti urikudana nemurungu wako wokushandira kola saka pambapa zviri kufamba sei apa pamusha pavo vana vari kuziva uri matumbe kaiwe vana vakatanga kundiziva ndiri matumbe because ndakanga ndiri matumbe but vana vava kutozviziva zviri kuitika kuti mudanana vana ava vakura zvakadii wekutanga ane 13 and then the other two ava vanouya vachienda vanogara namai vavo ko paka pari trick saka munogara muri 3 iwe nabhosi newe nemwana aiwa tinogara tiri inini nemurungu nemwana wake ane mwe muzukuru wake zera rangu rine rekuma-20 rekuma-late 20s nemumwe wachona muzukuru wake waakatora nevazukuru vake 2 akatora vana vehanzvadzi dzake ane hanzvadzi dzake akafa recently and then abva avatora vana vacho but vachona atokura zvekutoti kwemwedzi uno ari kutozviendera kunozvirentera kutowana imba saka vana vanoziva here kuti uri kudanana nasekuru vana ava kunotozviziva senge semusikana mukuru akatogariswa pasi akaudzwa kunzi nemusikana uyu isusu tiri kuita sei taakudanana saka nangoti saka zvino kana ndida kubvunza manje bvunza wangoti kana muchachi akaudza vazukuru akava kuti makudanana ndichi saka chii chikumunisa kuti audzewo futi vamwe kunze uko kuti ari kudanana newe ipapo manje ndo pari kundinetsa ipapo manje because even anamai vevana vake kunzoku vari kunzoku koko vanotongofunga kuti pamba panapa inini ndiri madhumbi zvekuzofungira vanozongozvifungira because pavanomboya vachisiya vana vanoona kuti dressing yanenge ndakarova ndokunonge ndakatorova bhamshoti and vanobva vanzwa sesemwe wachona musikana mwana wachona akaenda nodza mai vake kuti andiva nemota andivakatenga mota saka kupera kwemwedzi mini mchise kuti bhosi anotokupa mari yako yepei aiwa kupera kwemwedzi ndinotopuwa changu chebasa aiwa kupera kwemwedzi ndinotopuwa yese yakatokwana ndotopuwa kana saka apo wakawedzerwa here mari because wakurova double job kapa wakawedzerwa here mari aiwa chonai manje mari yangu inini yekushanda panapa handina kuwedzerwa mari yangu ndakangora yaive right kubva ndichitanga ende ndanga nditorokei nayo mari yangu inini but zvekuti inini ndikada kuita ndikaita anything chandiri kuda kuti ko panapa ndanzwa kuti kubuda kunodhoka makeki ndikuda mari yekuenda kunoita kosi yachona ndinopiwa ndikaona kuti zvinhu ndakaona ndiri kutamba maraundi angu andiri kutamba inini nemaraundi angu andiri kutamba kuti ndiite zvinhu zvanguwo zvamunenge nchida kuita ndoda mari yekutumira mwana kumupa ndinopiwa maona zvinhu zvakuti zvimwe zvinhu zvangu zviri personal zvandinoda kuita anoita handisi ndakupa mari yako saka every day pamunoparadzana muchida kunovata iwe unonaka kubedroom kupi kola saka matove murume nemukadzi saka matove murume nemukadzi from madhumbe to wife matove murume nemukadzi ka every day unoenda kuchapenda novata kubedroom utinopinda bedroom make fei apa uchibhadharwa kwamari yako yepei apa uchivata hako uchishanda double duty enda ndokunyepeya kuti pamba pachona ipapo pane basa pamba pekuti vana vachona ndakudza kuti vakura sei vanouya kuti vachipedza kudya ndinotovati suke maplates ndotovapa majuti ekuti mwari kutsvaira mwari kusuka maplates mwari kudai handisi munhu wekuti ndinge ndichitoshanda zvokuti ndotoisa manews because handina basa rekutozviti ndotozviti ndinoshanda chazviya but pane problem yangu ndepekuti inini munhu wikoyo hai handizive zvangu nerimwe side ndinombofunga kuti ndoda kumumhanyira because kana kumhanyira gore ne2 months gore ne2 months hakuna kumhanyira chirega ndikupe honest opinion yangu inini panyaya yako yawandiudza handika iwewe nemurungu wako uyu kauyu
ndo unonzi mujolo straight, ndo unonzi mujolo yakanama, and it will end in tears, especially kuside kwako. Why? Because iwe ndiwe foreigner ikoko. 2 uri mumba make. Hanoona musi wacha ende uti kana kanaka bedroom kuna bedroom kwake every night kunovata. Musi wacha zo uya nemsikana mumba chikuti dzokera ku room musperu ndi ane msikana wangu. Ucha wasei. Munhu patakatanga kutodana na before ndichitombeta zvekuti nandiri madhumbi chesho. Aitombove nevasikana vaiunza. But kubva zvatachanga kuita official kuti no mujolo hasambunza hapana musikana. But that's not a guarantee yekuti hazounzi pamberi apa. Iko zvina chiri kumboenjoya iwe. That's not a guarantee yekuti pamberi apa hachazouina kuti shiri nemuriro wayo hairegi. 1 2 nyaya iripo ndeyekuti ka hapana apo zvemarriage apo usanyanya kutarisira hapana apo. Nokuti muri kungotamba henyu. Uyu ari kungodawo maservices ako. Handiona ekubedroom ikoko. Zvose neemumba make. Handiona iwewo uchirega kutozvitoisa my hopes up kuti kwai marriage kutoramba kutokuburitsa obvious kune ava vanotovaudza because vari kugara mumba mwechete one or the other vangachazviona tiri kubuda mubedroom iro plus kana paine mabedroom ekuti vesana okupa mabedroom anotiona vatepi saka there was no way except kutovaudza chokwadi kuti uyu tiri kudanana kuti vasavhunduka uchipinda bedroom. Asi kunze uku chokwadi haangambokuindochise mukadzi wake nekuti haana maitentions ekukuroora munhu ushu. Haana maitentions ekukuroora muri kutamba henyu kola. Alright, fine hangu inini handina hangu problem nazvo handiri kunyepera ndine munhu wenandizvuga kuti at the end of the day it's not like inini handina pandiri kuteka advantage pangu pandaida kutekera advantage pangu inini ka so far so good that I can say, but iko zvinezvi ka because zvandakaita nekuzviupgrade kwandakaita kuti kana dai ndikabuda mumba make handichanoita madhumbe fine handada kuziva kuti iko zvinezvi ndakuda kuita stand my ground manje because handichatya kuti akanditi no aiwa haungatyi munhu ave negoro uchingochokochiwana bhosi uchagomutya chava muri mwako muri mwako vaunobata naye daily uchitokurubura uchagomutyei hapana kumbomutya kwandiri kuti ndakuda kuita stand my ground ndakuda kuziva my intention ake kuti what are the intentions so that inini kana ndiri open kuti I'm open to date kunzouku ndova open to date. But munin'ina wangu, do you think this man achiri kudya muchero wepakati, do you think he will openly tell you kuti sha zvatiri kuita zviti kungotamba ini nangu zvokukuroora mayas? Do you think he will tell you that? Let's be honest, let's be very realistic pano. Do you think achasha you can stand your ground uchida kuziva chokwadi kuti naiwe tiri kumboita sei? But munhu wechirume, do you think achakuza chokwadi kuti sha uyu tiri kutamba kana nokuti ndo arimbomira pazvandiri kugadzirisa ndakaitwa anenge chokupa excuse but achitotamba newe? SIS MELLY, but truly speaking, nezera rake kana asiri kuda kuziva zvaari ka iye kusaiti kwake naye ari kutopedza time yake. Do not worry about kupedza time yake. Do not worry about his time because he knows what he has been doing. Andika anga achitojola kudhara kuti chavana vake 3 haasina chekuda pamakatozvidza kuti nini abdani nezvemarriage. Handona ndine vana vangu ndokugara ndakadai. Saka kusaiti kwake hapana, he's got nothing to lose. And most things to lose it's you because you are in your late 20s and uchada kuzororo uchemba yako we stable and nani iwo chibhurubudzwa nedhara iri every day. Nani dhara riri kubvurumudza iri nani achazokurora kola kukanda mudheni. This story caused me I need an Amarula. Shakira Amarula Shamar haiwa denandriniwe weka watiwo wa stabilizer and mari wakachigwina and moto wakachigwina. It's high time for you to move on, my sister. Move on because at your age uchada kusettle all down. SIS MELLY nzwemunzwe kuti inini ningozviti no inini ngakuenda SIS MELLY ka besides kuti aita zvinhu official iko zvinezvi SIS MELLY ndikamira apa ndikabvunzwa kunzi okay pane mamwe maareas ese apa are you happy SIS MELLY from kubva kubedroom kwacho from kubva the way anotreata munhu uyu semunhu wemukadzi respect kupiwa my own freedom I'm happy so kuti ndikunyembere SIS MELLY kuti
ndisina kuudzwa chokwadi kuti pandimire ndepapi kuti ndikuti ndiri kubuda also you haunako problem also haudako kusetla zvako you are happy with whatever everything zvakaringana handika kubedroom kunyatso kuchoko cheu Smelly, you get my point. My point here ndeyekuti zvonizvo zvimwe zvese ndiri okay handisi but inini ndiri kuda kuti macousins andiudze kuti ndigarise munhu uyu pasi ndimubvunze my-intentions ake handiti akatenga muromo and then I think I will start preparing kuti no I really have to leave now. Pane mama before iwe kwakamboya mama mamaidzere kunomwe wakamboya vakainda nekuda kwei akatondisiya panapa ndaitomuziva akandisiya panapa ndaitomuziva ndakasirwa panapa nasomeone wandaitoziva panapa someone iyeyo ukambomubvunzirudza here kuti yanga asingaiti kufuti iyoyo no iye akatondiudza kuti no handina kumbobvira tatombojola nemunhu uyu and akatoenda kumusha because anga atone nhumbi akatoita nhumbi ari pamba panapa nemunhu wake wemunomo manzwisisa aitove nemuzimba wake waidanana kusvika vamitisane bva vaenda kumusha kunoroorana akatodzoka zvake muno mufrancetown but atori kumba kwake nemurume wake akatondisiya ininika akatondisiya azvokutoti akatondisiya bho akatondisiya zviri right munhu wekuti akavashandira achiri kugara namai vemwana wake wekutanga maona kusvika mai vemwana wake wekutanga vaende abva angosara kavashandira kutosvika azondisira inini okay aiwa pakanaka rega ndii kuti makazeni akuudze handitika watindokumbira kuti makazeni andiudze kuti pane ndodii ine angu chandatoona kandi sezvo wati hauna pressure nazvo ingoramba uchidliwa ko zvemusaga handi wati zvese zvakaringana wati kubedroom unogutisiwa handi zvawataura Mrs. Melly tererai ndati zvoni zvimwe zvese zviri okay nemunhu makandibvunza kuti okay munina une zvimwe zvinhu zvauri kukomplainera zvimwe zvese zviri okay zvandiri kukomplaina nazvo ndezvekuti inini Mrs. Melly ndakuda kuti ndichiziva kuti ndezvekufara kana kuti ari serious ndoda kuziva asi indakuudza kuti ndezvekufara hapana serious ndikakuti inini kana uri kuda kuzoitawo life yako yekuti uzowana munhu ustabilize ugare pasi udzikame handika it's time for you to move on ninga wakabenefita mota waanayo mari I'm sure wakaseva handika chibuda pako windonoloja pako uchiona zvekuita naone mari otanga business or something ukati iwewe aiwa panapa ndigere ndakana kubva kubedroom kuri right ukati zvese ndinopiwa ma-allowance and everything kunenge kuri kuita ngako kutyirwa zvako musaga sisimeli kunenge kuri kuita kunge zvako kuti ndikutyirwa zvako musaga fine but sisimeli inini akuti kupamwe kwandakabva kumashure uko even nemurume angambe ngakandirora kutondisa mumba sisimeli was not that caring was not that gentle was not that being there for me. Une mwana here Kola? Une mwana here? Yes ndine mwana. Saizvozvi pamunenge muchiita chikiribidi munoshandisa maprotection? Sisimeli mazuva afamba achashandisa sisimeli. Makungoita yeke. Saka unoprevenda? Ndakazviudzwa kuti ndikuprevenda because handisi kuda kungwera kana ndaita mumwe mwana inini ndisina kuroorwa aiwa handisi kuda kuita izvozvo handisi kuda izvozvo. Saka since zifu answer iwe utori nayo madhi achakudzawo makazeni ako asi ndonesa kuti answer iwe nayo kutara kuti ukuda uri happy papo uda kungodligwa kwomusaga zvezvimwe zvaunei nazvo. But sisimeli okay fine makazeni ndikumaona zvangu kuti akundituka. Hapana kana mbokutuka kana one hapana uzonona makomenzi hapana I think mandipindura kuti sometimes hapana kumirira kuti ubvunze udzwe chokwadi unofanira kuzviona wega kuti munhu uyu achandirora kana kuti handizondopa paine mubvunzo wangu but pazvimwe zvese hangu inini sisimeli ndiri murudo and ndiri kudiwawo zvechokwadi zvekuti pazvimwe zvese sisimeli handina chandokomplaina kuti munhu uyu anozodai so anozodai anoenda kubasa anotodzoka kumba in time haaende kubhawa kunonwira because neage yake because akura vari kubvunza ndinanhu handaona kuti vabvunza kana uchiti akura zvekudikwe iwe ari chiko kumasi 50 60 ane 50 inini ndine 29 baba wako chaiwe
udana baba wako zvakaoma mudhara wako aiwa wakura 2015 ya aiwa alright sezvine iwe ndakuchikubvisa wodzokera mucomment section andika so that makazana kwari kufona unzwe zvavari kutaura alright sharp haya right rigaitinzwe hallo pamvenge kola tiri right murisei kona ndambokuyisira iaudio masikati saka ndatofara paita mvenge okay ndenze mujolo idzodzo sisimeli so tatanga utopinda munyaya kusati abatsira hora ichitaura tibatsiredzei muri 2 mwana yachibatsira yako kana kuti yauyu muri 2 dzimai mefoni ndadzima alright saka taura yako tiwe then avanhu vachauya makolazi mbomirai dzenyu timbonzwa 2 ava vamwe tibatsira 2 ava vari kuuya yawe right yako yemujolo iwe yakamira sei yangu yemujolo sisimeli ndekuti ndakadana nemunhu since last year until now nevana vangu iye ane vana vake mune vanganiwe vana vangu ndaigara inine 3 okay iye ane 3 and then but munhu wacho anodhakwa mboko ndoko number 1 alright okay maiziya ndaiziva nyaya yacho anodhakwa zvekudhakwa zviya but mongozivawo zvisine musoro unopisa unenge uchiti munhu achachinja and munhu uyo ane jealous rimwe rekutopenga chero rekuti haufaniri kutaura nemunhu haudii apa indoita zvekutengesa zvinotoita kuti mari ibatsirike even mafriends mamwe echirume they all even hama chaiyo kana murume wasisi vangu ukangoti ndazoona bamukuru vangu utonzi ungaonaona bamukuru here kandowafambira sisi vako anyone phone even midnight angonongoti ndipo foni yako iye anogara kwake indogara kwangu red flags itoripo yakakurisa pa1 year 4 months dzese idzodzidzi ndakatomborohwa katatu okay so now pane point pekuti ndakazodecida ndikaona kuti munhu uyu zvese zvaanoita chero vana chaivo vanogona kuti ndakambonzwa kuvaka kumusha imari ndikati kuruzeva kwakachipa svika ndoda kukuvakira ndikati ndivakira kuti zvadii yake inafod kuvaka paruzeva zvikanzi no handisi kuvakira ivo ndikuvakira vana vako nekuti ndikaroora iwewo handisi kuroora vana vako ndikabva ndati okay no problem don't worry ndozviitira zvinhu zvangu now ndobva ndazomuti march ndikati isusu hatina kwatiri kuenda I think we must end this now munhu abhizi akuteverera kwai ndoda unoroora mari nditori nayo ndibati mari iripo pano nehama dziye dzandandisina kutomboona vese navo vakuita kunge kunzwisa tsitsi handichazviite futi pandakakurova ndisatani saka kurevera nemasatani kuti did I make the right choice kuti I'm done inini hangu definitely makazana asati auya kwandiri inini definitely you made the right call foni yako mita maechoes anisini maka ndikuzvinzwa kumasuri but haisi paloud amene maechoes but ndikutozvinzwa inini ndichitaura kumasuri alright yanyarara irikutaura iri kutaura sido right inini hangu kwandiri kanda kukudza mared flags ose mared flags narcissist anokurambidza behavior yana yemunhu anokurambidza kabatwara nevanhu uya utokurambidza musasa musati maroorana musati madini uri mai vakatombozvara vamwe misoro mitatu vari kunzi hamufanira kutora kana nehama dzako handidi uende kupi usina kundiudza hationa apo wasvika pakutomborohwa uchingodzokeredza munhu akadaro what is next otikwai kana ndikakuroora iwewe ndikuroora iwe handisi kuroora vana vako amene utikwela munoda imwe very strong signal yakadii because kwandiri this is all chidewa toramba kwakasitika padecision yako nokuti munhu akadai godo raanaro iri kai
jealous ranoruka ndo vanhu vana anokona nomwe murume ngwana ndakakupedzisa kudigwa acid ayo maita basa ipapo ndachida input ya someone asingatombozivi like asingandizivi ina hangu ndozva ndakazvimirira maini ntizaini upenyu hwenyu kana mune vana 3 makambowana uyu muchawana mumwe uyu is not the right for you antori munhu anoto behavior yekuti akamwadoro pose pose iwe zvinomako achakumira idoro kuti aya akurove ozoti idoro ende ndoga ndichitaura panapa vanhu maabusers ndozvaanoita anokuabhusa nhasi handika kana wathreatina kuti ndakusiya oti satan orovera nhema satan kuti satani ndianga ndinyengera ndiye akazodai handichazvipami munogara futi mwedzi zvakanaka zvotanga futi handika chinonzisiya ndechiri mumaoko ndochinonziregedza chiri munhu muninga umu haungamusisi munhu but munhu haperegwi nemashoko ekutaura ekudza zvanoda kunzwa iwewe saka decision ndeyako otherwise unopesa unofira mafufu segonzo alright thanks my I know kuti zvinorodza unenge wada munhu wako but this one ka serious siya pamberi pamwari zvokwamwari chaizvosiya siya alright sharp right tikuda ma-advices chete guys 2 vachamira nemusikana uyu wekutanga wemurungu uyu 2 vachauya vachipawo uyu munin'ina uyu weabuse uyu 2 tokoda chete vanhu 2 vanongoya nema-advices avo handika pertaining nyaya dzataurwa 2 idzi right regaitinzwe kola hello ndiri right kola uri sei ndiri right ini Mrs. Melly story yandakamira yakadaisoo ndakauya mu2014 ndine 25 vandasanganawo nemunhu ndakasangana naye panguvayo vachadanana for 2 years vakaita mwana and then after mwana munhu akatanga uchinja vatasiyana mwana akatorwa nefamily yake akatanga kugara nekumba kwefamily yake inini semunhuwo asinawo family ndakatomirira kuside kwavo mwana akangoenda zvakadaro but ndikasakumuona maybe kumaweekends kana pane chifaniso according to maoff angu kubasa after that ndakasangana nemunhu ndakasangana naye after that munhu anga ane right but akasangana nani but then akazonga kuda uchinga semunhu anga ine previous history yake madepression and what so on hatisi kunyatsokunzwa kola usabate speaker plus ungatiwedzere ivolume tinyatsokunzwa okay sisimeni so munhu andakasangana naye sisimeni since ari munhu uyawe kuti whatever zvaanosangana nazvo anongozvivara mukati haatauri saka ndakazongofindawo out from mafriends ake kuti munhu ane apart yake iri depressive and what so on sometimes like ndogona kuonashtaura ega and then ndomufunga chii chiri kuti akwanise kunditauri but then zvakangoita kuti ndakangozoacceptawo ndichingomukambodzawo semunhu wake wanga inaye saka ngoba mwana vakaona kuti I moved on with my life saka vakuda kudzoka and then topenini kuti ndikasazivana nawo mwana and so on ndizomumusa for the rest of my life and stuff saka handizivi kuti since munhu wandinaye izvozvi akandimirira kubva nguva yese yatanga tapesana nomwana ene kutonga kwatakaita mwana and stuff saka handiziva kuti ndodzokerana naye here sikumeli kana kuti ndokonzera nemunhu wangu ofiti sisifiriwa nomunomo yangove advantage okuti inini ndiri munhu wokunzi handina ono nokwasangumirira since anonongoziva zvinongudyo kana usinawo mari yakakwana unongotorerwawo mukana and stuff saka ndisiva ndoshamisa sei vanhu munhu wemuno here muSouth Africa munhu wemuno muSouth Africa ndio muno saka iwo uruda kuti udzokerane naye for the sake yekuti usazorudza mwana nekuti mwana ari kuhama dzake asi chakamboita kuti ambokuramba pakutanga chii
saka nhasi chinhu chacho chapera here pauri Smelly. zvinhu zvachona zvaaita kuti ati handichadi zvapera here pauri adona ari kuti iye akapinda muno muka ane 2014 handika akasangana nemunhu mujolomo munhu muno handika vakadheta 2 years akaita mwana handi aita mwana hanzi munhu yakazongomuramba hanzi aitanga kuona munhu yaachitaura oga handi achitaura oga dzimwe achingoita zvaaita zviri fani ndobva azobvunza hama dzemunhu dzikamuudza kuti ane past imwe iri depressing yaanga anayo munhushu but haanga asina kudza audzi musikana uyu anga asingamutauriri anything hello kola Sichineli ndikuda kubatsira uyu anga achitaura zvekuti hanzi murume wake anda kuvakira vana vake imba nekumurova iyo ndikuda kubatsira ndofunga wakateerera mwanaume yangu wakatoita misoro mitatu kudai kutokura siyana naye hazvina mhosva unotorwadziwa mwoyo unotodini asi kana munhu achikurova iye achigara kwake iwe uchigara kwako mwanaume yangu watova upenyu hweunhapwa what about kana mazomuka makuite munhu ari padii munhu ari padii ari kunzwa ende futi nekudhakwa mbongo ona munhu achitokuda akakudzadza anzida kuvakira vana vakuimba nekuti kana ndawana iwa ndinozowana mwana wako mapana nekuti anofana kuti kana adaiuda nevana vako ende futi handingakumanigisi zvangu kuti hanzi usaroorwa kana waita kana kuita sei but kana vatova vatatu mwanamai kana zvichibvira vatova vatatu itogara ushandire vana vako woita boyfriend zvokuti hanzi kuroorwa izini takunyaya kuita desperate seiko naye vakadzi naiveduwe kaita sei handizozivi totobvunza wenyu kumujolo ukuku kuti mambo enya kuita sei vakazeni taita vana vatatu taita vana vaviri tiri zvinhu zvanetsa unobva mujoloso kwanoita vana vatatu pamwe vana baba vakasiyana kana kuti vaviri kureva kuti watoita mujolo hauna chafunga chazivi chemujolo hauna chafunga chazivi chemumba hauna chafunga chazivi chepanze kana chemukati everything saka indonase kuti kana taudarikisa panhamba 2 azionese kuti tichafunga roro kwatiri kana kuti mabanda mai kana wakatokuta kudya pavana vatatu kana kuti wakadya ipapo pavana vatatu vandakaita kana zvazvichibvira vanhu ngatide kuita desperate kuvarume kana tichigona kushanda tichishanda nemaoko edu kudayo so ngatiregei kuita depend nokuti ndomunhu ita boyfriend yekuti kana yakubhawa unomudza kuti fokofu munomba ndobhadhara rent sara iwewo inerega ndiye iwewo buda mumba mangu ngatiregei kuita desperate macousins please handinokumanigibva munhu kuti siya munhu waunaye kana kuita sei asi ukaona munhu anenge achitokurova uri kunze what about wapinda mumba naye asikana zvakaoma uyo wekubotswana uyo vapinda murudo zvese nemari avatova mairemba havachazivi musikana wobasa saka vogara hawanditi avo vachitobvunza kwakuri kutirondedzera nyaya yavo kuda ndeyechiwa kana kuti ndeyedema asi simelava avo ngativaregei ngatitobetsera uyu unoti hanzi ndinorohwa nemunhu anoda kunyengererwa neyama moza varume zvavanotiita anoita kuhama dzake kuti munyengerere kusvika auye hama dzako dzozemurume dzomunyengerera vana vatete vanani vese vanokunyengerera kana wadzikira mumba musonorohwa auyewo nehama ichikunyengerera iyoyo ende kuti ndabhekana nekuti munhu akukurovaka but mataura kuti anotskobhera mosekadzi munhu akurove musikagari mese izvokundofungonoda kuti musonorohwa nemusonopinda mumba ende achidha pamboko aiwa ngatipinge kuita desperate vasikadawe aiwa right thank you kola rikatinzwawo vamwe thank you for the advice okay sismeli ndokudai veduwe thank you very much my sister love you too mamunzo apedza ataura zvaataurawo pfungwa dzakewo mamunzo ataurawo pfungwa dzakewo dzaataura chekuwedzera kana kutapudza hapana rekaitinzwe vamwe makoza achari kumbeda achiwanda ngatifonere bheke vamwe vari kufona tinzwe
vari kuti hello yes pamujolo ndikuitena koli yako mushe kuri sei hello yes takatere webotswana ndiyo botswana otherwise she knows exactly what she's doing. Ndera yari kumushandisa SIS MELLY. And iya kufungwa someone just elevate vanhu kundokwidwa pade. Andione achangoramba akari maid wake Ndera kana azongobuda undofana azongobuda uita zvarava kuita wake. But pane Ndera yayo hayi andifunge. All right. Right. Thank you very much. All right. Okay. Thank you, caller. Thank you very much. Okay. Right. Hanze aiwanga chidangotinzwa kingoda kukutisisa kuti arudana nemunhu wake warudana naye uyu mudhara uyu asi mindiro chaicha yanotoiziva anayo ndikati ritene call tigaitichouya kutongofona pachirongwa. Hello yes caller mushe zviri sei hapana kwazviri kuinda. All right. Thank you caller, thank you very much. Webotswana anzidzika mai hapana kwazviri kuinda handisi ndadaro ndingotsidzira zvanenge vataura ndikola ava vadaro. Right. Pane umwe here? Yes, WhatsApp calling. It's a WhatsApp call. Right, pane umwe here ngaitinzwe pachirongwa. Hello caller. Hello, SIS MELLY. Muri sei? Mushe ndoda kubatsirawo mwana abva kutaura apa. Ari kutaura ane vana veisi. And ane girlfriend yatomukora akatuka 3. And akati hanzi ndoda kuba chandibata moyo ndiri mai vatori nevana vatokura. Bata moyo ndechekuti munhu murume wacho akamubara kuti ndoda kuvaka imba. Handinei chekuti sevana vavo. Kana magacha ekudzoka papa ekuya palive ekuita kuti ndoti chiunokoshesa chii vana vako newe nemurume. Vana vako should come first. Ndoda kuti mwana uyo abatisise mashoko aya vana vako comes first and first state comes tomorrow. Ndinofanira kutanga kuvana vako. Zvimwe zvese zvozopera asi vana vako koshesa vana vako nokuti kufara kwevana vako kuri kunobva mauri. Ukaira wasiya vana vako nokuda kuita chimurume uyu ari kutokutaura kuti haadi vana vako. Saka chaona vana vako ndiani achasindi kuvana vako ndiani ndonofawo ndofasamu eno unotande vana vako. Aiwa ridedza kuita pfungwa yakaposa kudaro. Usaita pfungwa yakadaro sori ndatikuposa but I think handizekuti wanyanya kuvaredzwa nemurume mangwana chicheofa wamusiya usara unosvika une singo senzera vana vako senzera upenyu hwako mangwana zvinoita weka hard wekidza zvekukuhwa utozotatarwa rezo kutengemokaini weka hard usakasvika kune mabasa akawanda ekuti vanhu vanogona kusenza unogona kusaisa moze dzake kuti utotangira mari yako uchibudisa zvekuosva yako uchitengesa vana kuchikoro gari zvishure sekudaro kuda kuda ndoita sei kuti murume kutosunza murume upasine pamusoro kuti ndoita sei murume uyo anondirova tidhakwa anoda ndeyakakuvachira imbadari. What is that? Ane murume kuti asunze murume upasine chikupara inenda ndendeza ndatomhanya kunomutora mwana wangu wachikutonesa kutobva ndatomuiginowa Right.
Right. Thank you, Mama. Thank you, Akuma. Thank you very much. Thank you for input. Right. Hanzi musadaro. Chamunya urunya kukoshesa chi dara rinokurova everyday kana kuti vana vako. Ndagwadzwa singaiti ndimai vadara. Right. Hello Pachilongwa. Did I right what you say? Ndikuda kungopa advice kuna mother of 3 kids awa. Mother with 3 kids awa. If you are a single mother, before you do anything, especially kuita another marriage, unofanira kutanga wafunga nezvevana vako because vana is the first thing yaunofanira kutanga wafunga. So red flags kana baba aripo and akawandisa, it's not even one, because ukaona munhu anokudza kuti ndikarora iwewe ndarora iwewe chete not vana vako, it simply means handisi kuda vana vako, ndiri kuda iwewe chete. Ipapo hapana kana mubvunzo kana kuti chi, munhu arikungokudza indirect chete kuti inini vana vako handivade, ndiri kungoda chi iwewe. Hasi kuda iye arikungoda gambi rake, hasi kutomboda iye wacho atoda gambi rake, nokuti kana uchida iye unoda niye nevana vake. And another thing, ukaona munhu achimbokurova muchidanana and then iwe ozoramba munhu ozodzoka kuti achiti handichakuabuse kana kuti chika, haipa anofanira kupafunga, because once munhu angonobvisa mari kumba kwavo anenge atopisira mukadzi, because munhu anenge akunyatsokuudza kuti mari yangu yakushanda ende ndakakubvisira mari yangu, so unenge watova aslave kwaari. And the abuse ichatoramba ichitoita worse, even worse pane zvaari kufungira, because kana achimbokuabuse asina kana katsi zvayo yaakapa mai vako nababa vako, watimo akazoapa kana mombe imwe chete. Aiwa, amai ava vadai vari mumwe zvavo ngavafambe zvavo vachengete vana vavo, because aiwa hamurume haicho. Right. Thank you, Kola. Thank you very much. Zviko zvaro ngavachingogarapo, handikatova mukadzi wepo here, but still kana dai aida munhu angaramba ari maid, but the fact yekuti akuramba achitombopiwa salary, it means kuti this guy ari kungomuona samaid, because kana akuramba achingokupa salary at the end of the month right. Yeah, pakaipa guys, pakaipa iye weBotswana uya ari kufona ndizoti anoda kuti chiri gaitiwe titore kupesira tobva tapinda mune vamwe vane dzimwe nyaya, anoona tobva tapinda pane vamwe vane dzimwe nyaya, handika maadvice akwana. Hello Botswana. Yes. I want to put something comments ari kutaurwa nevanhu. Okay. One of the reason why inini SIS MELLY ndiri kuva loyal nekuda munhu uyu, handiti munoona macallers arikufona shara kuti ari kurohwa, ari kuhadirwe vana vavo. So inini ndiri ine position yekuzvibvunza kuti handirohwe, mwana wangu anodiwa, papi takatomuendesa kuboarding kuZimbabwe because of his money. Saka ndiri unozoti chandinoda kunyatsoziva ndechekuti chakakosha SIS MELLY kunzi uri mumarriage. Hold on, mira wakadaro, bato wakadaro, mira wakadaro koni, mira wakadaro, ikola hello. Hi. Iwo mira wakadaro, bato wakadaro iwo Botswana. Hello. Hello SIS MELLY. Unenya yako. Masikala say I want to da ngukuthiura SIS kuBotswana. But number iye iri kuchifona nevanhu yakapinwa hapo. Wafona pa wrong number. Bachitaura akona zvawa kutofona kudai. Alright SIS MELLY. Ndikati SIS vave kuBotswana kaka. Vari kutambisa nguva yavo handizvo. And ngavasiye pride ngavamboisa pasi. Vafambire zvavakafambira kuBotswana. Kwete zvokuti kwaiuya kuzotishainira apa vachidada nekuti kwaindine dhara rangu. Umwe musi dhara iroro richafuma rakafa, ndipo pavachiona kuti havana kungwara. Kana kuti kana chitandapo. Handisi kudada. Nemi
nanga ndichida kubvunza maoptions ekuti guys marriage yakakoshera pane kuti munhu enjoy yake relationship because I was there mumarriage and makavava kudarika handina kumbobvira ndakapiwa care ndinayo handinombobvira ndakachengeterwa vabereki vangu mari yangu yepakupera kwemwedzi ndinopiwa handisi kudada nanga ndichimboda maoptions ekuti is it that much important kunzi wabisirwa pfuma vari kuvani vari kungobisirwa pfuma asi vochema vari kuvasina kubisirwa pfuma but they are happy. My point was I'm happy but handisi kuona pfuma ichienda and handisi kudada guys ndibateiwo ipapo kumusha unobva kuti ndinobva kuharare vabereki ndevekuMozambique kwatinombobva takaita kumusha saka uri Harare ghetto. Alright. Aiwa injoya zvako iwe uzligwa musaga munin'ina wangu hapana chakamboipa zvikuru sei mari uchipiwa wati plus iwe ndiunyatsombondudza iwe munin'ina iwe dhara iri pamubhedha iri rinonyatsa kukuita sei iwe ndawachitwaya kumubhedha zvakaringana chii chinoitika mubhedha ndave mumarriage mekuti murume aiti kana dai tirada kuita bonde anoita zvaanoda iyi iko zvinezvi dhara rachona SIS MELLY rinonditi baby let's do what you want manzo nekukura kwake kokukoka even dai vanhu vakada kubvunza urume ex husband waive ukuru kudarika wauyu but the fact yekuti ndaswera zuva rese ndichipiwa urume ndaswera sei kumba and everything mati urume ndewekuti kuti wauto wakakura kudarika wauyu urume upi no as in property performance everything property everything okay everything saka webhuchana agona ake no handisi kutombomuti agone SIS MELLY because kana munhu achikwanisa kundita inini ndakaziva kukama because of him I cannot tell kuti haagone no wangu uyu wacho naive neyamunotora iti ihombe I couldn't because aindita zvazvo aisandipa chance I don't know how to say it aisandi romance okay let me say that alright sa uyanokupa freedom kuti ita zvaunoda neni SIS MELLY I want you guys to know kuti handisi kudada nanga ndichida kukupai that kuti muunderstand the situation yandiri mondiudzawo semunhu akabuda mumba kuti at this stage yandiri nini ndinganyanyokoshesere kurohwa vabereki vangu vakambodya pfuma kana kuti I must be content nekudiwa kwandiri kuitwa nekuva protected kwandiri kuita nekudirwa mwana wangu anouya every holiday kunoku kuF town saka iwewe just enjoy what is there right now and invest that man I'm really investing since wati iwewe uri kutundiswa wati uri kutundiswa iwe chienjoya izvozvo asi mari woiga wochengeta kuti hakuzviripo ipapo mari ndiri kuchengeta nini mari yandinotambira yese inoenda kuraundi panopera gore neimwe yake andinenge ndichitochengeta ndikutoziva kuti ko zvinezvi stendi ndakatenga ndakunovaka fine guys namboda kunyebangu kuti mota ndakatenga ndakatengerwa mota and SIS MELLY mimi kana V11 ndinokunda kuzokuitirai video call mablue book and everything ine zita rako mota yacho ine tore zita rako itori muzita rangu alright mangu ini kana kuti chindakaisirwa muzita mangu ndikaitisirwa mapapers aiwa saka unogona urigona saka iwe chiramba chingodliga uchingoita zvava kuita zvasi uchiinvesta mari yako kuti musi waunozobvawo unobvawo nemota zviri kuitika nachodza vanhu zviri kuitika so that nandida kuziva kuti chakanyatsokosha panapa SIS MELLY kuti maigirwa mari here ana SIS MELLY mafara mapurudzwa ndabva ndanyatsokuiswa pachena vabereki vake vese vazviziva even kumba kwave kokoko I know ndakatombobvunzwa nacheche vake kuti people are talking kuti no ari kunyeba kuti munhu vanhu ava vanoshanda vachiri kushandidzana something is now more because hakuna madhumba anongwereka naazviti atenga mota saka wanga uchitogona kudhiraivha yako wakatodzidziswa nai ndakadzidziswa naye akandidzidzisa payake because ndine matimes ekuti sometimes ndaenda unotora vana kuchikoro abva andidzidzisa neyake till ndazoenda kunoita kudriving school kuti ndikwanise kuita license right no pakanaka munina saka iwe ita zviripo sha asi wameka shoti mari wako musha wavaka zvinhu zvako waita in order handika kana wazongodharara zongokutambawo rafu unongobudawo nezvinenge zvasara izvozvo okay but vanhu vatanditi musikana ari kubotswana ari kudada I'm seeing even mucomment section siyana necomment section hayi comment section hauizive here iwe idla mari munyerere siyana necomment section
Haiwa itayo kuita zvako iwe. Alright muningira, thank you very much. Katimbonzwa vamwe. Right. Yapakaipa. Kwai ndiri kufara ndiri happy marriage. Regai munhu afari guys, musoda kutora munhu godo. Sei munhu azvifari godo. Ndikatimbopinda nepaZimbabwe apa. Timbonzwa. Pasima apa. Hello, Kola. Kola, hello. Hello, Pachilongwa. Hello, SIS MELLY. Yes, what do you say? Mvenge, Kola lemi ngithimile ekuBotswana. Hello? Ndandida kuvafunza kuti zvinoita here kuti munhu marara nemunhu 1 year 2 months usingazivi kuti relationship yenyu iri kuenda kupi. What kind of a relationship is it? Ndinoita iyi arikutya hanti munhu by 1 month 2 months kopinotokwa maconversation avanoita vakagara vachitandara. What are they talking about? Because I could describe what everything is really perfect. Okay, it's really perfect. But what kind of conversations are they having? Vari two vakagara pasi. Ndo panofanirwa kuzvibvunza. Vari kutaura nyaya dzei? Ndo nyaya dzavanofanirwa kuva vachitaura dze-relationship. Ndo zvega zvandachida kutaura. Thank you. Thank you very much. Right. Dzebotswana dzakwana guys. Dzebotswana dzakwana handei kunyaya dzenyu imimi dzamunadzo. Guys, not hapana varume rapa. Varume muri pimira nitombofondera mubhuti vane munyaya yavo so matoita matogona. Zvakanda tokanga mwana ini. Matogona dei vakabatika. Vambondifonera dei vakatobatika. Izopari online. Kaitona. Varume hamupe rapa. Moreka kumujolo zviri bo. Is everything okay kumujolo ku varume? Kuri bo here kumujolo. Eya marula. Hello. Yes, Andrazi. Muri seiko? Utonorera marula. Hangadzi hello. Network ngoti wori connecting. Yeti mbotora vatimirira Andrazi. Achiuya. Kola hello. Hello. Yes, Kola muri sei? Mira memory ugofona. Nyaya yangu ilipandile kuti murume wangu andana mumina wako. Yuhi. Makushura makununu. Wati Kola yuhi. Uyu rigaiti mfonere beki. Mira iti fone beki. Mai wanyai. Hai. Yapenda kumira mushi. Hanzo murume wangu andana nemina wangu. Anina munoite kwenu. Do you ready? Is it the same number? Hello? Oh, sorry, Carol. Sorry. Mentone. Yes, and you. Afana asina data, asina airtime yakawanda. Timfone ribeki. Tinikafuka 50 rand mfone. Something's wrong. Tufanga chifora mni murumu wakaripo. Murumu wake ndiye adzima phone. Murumu akabvuta phone. Uyu Kola yanga chifona murumu wakaripa dhuzo.
atorwa phone. Beauty makwati fona beauty number dzakapinwa hapo idzo. Atorwa phone. Nyatorwa phone. Hapana kunyepa. Grace Moyo hakuna kunyepa wakadaro. Ndofunga chero voice marinzwa. Atorwa phone. Afona nditati ndinongwada nemurume afutaura murume ari padhuze. Ataura murume aripo. Makutonzwa voice rake matorinzwa. Hapana kunyepa, hapana nyaya yakadai kunyepa. Mira tifonera nzvadzi vaya. Muhweya nzvadza. Munguzotwa vakadzi chichi. Mirai munzwe. Nzvadzi vaya ndi network yavo iri pakamira sei. Hana data nzvadza. Phone yongoti connect ngani vafonere direct. Phone yongoti connect nzvadzi shwa mune nyaya inonatidza kudaro. Hello? Uri safe erasi? Handakudzai. Mamuza rati kudi. Kwanza nchera mukwanzi kuramba nchifona ndokufonera mangwana. Hani mukuzvona ka? Ndakudzai kuti foni yavhutiwa. Kola hello. Yes anjadzi. Muripe. Muse kuri sei? Ndiri bo. Ifoni yenyanga ichiramba kuita. Ifoni imwe yacho nayo ina madata on. Alright, ko zvakazofamba sei kwaufane mudzimai wenyu? Nhasi ndopandatozokwanisa kupiwa foni kuti nditaure naye. But paangachita chinoratidza kuti ari pavanenge akachitota kutomwa odoro vozatoona matauro anga achitongoitoto. Atozopinda matauro anenge achita. Atozopinda mukumadoro. Atopinda mukumadoro mukadzi wenyu manje. Paakatongotiza kurwa ndiri akatobva atotanga akatoonekwa itodhakwa zvokutoraradza. Right, anzvadzi ndiri pachirongwa pamhepo pamujolo ndo patiri panapa ndiri madiaries. Saka vanhu vakutaura nyaya dzavo dzakasiyana-siyana kana bva ndakufungai. Chimbotaura inyaya yenyu muchiudza madiaries apa. Toda kuti tionesane nyaya iyi kuti toita seipo paya panyaya yemaudzira makandiita. Chimboudzai madiaries ari pano varume nevakadzi vanzwe nyaya yenyu takamira sei. Wapa ndiche kutangidza payakatangira. Tangirai chai payakatangira apo tiripo haisitaka tinokukwinda hanzvadzi. Tigerei. Alright. Apa matangira ndingaite ndeyekuti ini nemudzimai wangu takatorana tine mwana 1. Saka nyaya yakamira so mukadzi uyu takagara tatanga tane 6 years. Hatingati 7 years 3 days. Saka chakazongoitika ndechekuti takazongoita zvokuti takazombonetsana tiri kuZimbabwe. Tanetsana tiri kuZimbabwe but tasvika pakuti tazoenda kumusha kuMalawi. Patazita kusha kuMalawi inini mando pandakazomusiya kuMalawi ndichiuya kuno. So pandakamusiya kuMalawi ndichiuya kuno kundakugara mumwedzi 2 ndatanga kunzwa nyaya kunzi mukadzi wakazwi zvaari kuita kuno kuMalawi ikoko. Ari kudaiswa kuita zvemaboyfriend, akudaiswa kuita maboyfriend ichi. Zvakatanga kunetsa ndati ini changobva manje zvikanzi ndozvikuitika. Saka ndatanga chipukwa kukunyepa kusvika ndazota kuudzwa nevanhu vari close vepamba bhozi akavhatiza kumusha kuvabereki vangu ndobva aenda kunogara kumba kwavabereki vake. Saka pakanogara mabereki vake bva takotake zvemusikanzwa chaita zvemaboyfriend kusvika ndazotava kuudzwa nevanhu pamba pacho nepamba kuti iyo dawatora mukadzi wako pana pasi kuita kuita ende kana achiita maboyfriend asi kuita maboyfriend ekuti ari kudana navanhu nevakoma ari kudana nevarume vanhu iyo vanenge achitodana navo. Ende vanhu vacho vanenge achidana nacho vanhu vatori close ende haana basa asarudzi ende watoona type dzimwe dzavanenge achidana nadzo unotoshaya zoti ritori dhimoni kana chii unotozoshaya vazoti saini pandakazoudzwa mvera dzoti
okay vanatsvaga mari ndobva namuti uya sako yako akaita vanhu ndakamuti awene kuzimbabwe paina kuzimbabwe ndobva vaenda vaanosiya mwana paakanosiya bhozi aida kuti mwana atobveko ko bhozi atinoona kuti anotokanganisira mwana ona karamba ari kwekwe vaenda vaende kumba vaendeswa kumba kuzimbabwe vanamuti warariwo chuya kuno ndobva kuno ko ndakangogara mwedzi 1 ende kuya kwakatoita akatoya zvekunetsa bhozi akaita zvekuti afofa zvazvekuti akati paakada kuya ndobva angoti angokudza mama wangu kuti ndakutosumuka ndakuenda apo nemari anga anayo apo ndisamudza kuti chisumuka dheiroro ndakazonza munhu atoti atoenda kumabhazi atoenda atokwira gonyeti saka paizvo zvimwe muse munhu mukadzi wenyu wandoichihure paizvo zvimwe munhu mugoni takafamba chimupa kusvika vasvika ndo imwe yacho yakatonetsa iyo ndo nyaya imwe chakatonetsa bhozi chakaitika mukadzi weburidzi wegonyeti mukadzi waidhiraivha gonyeti akasvika pakundinetsa inini afona takafonera bhozi azoda kuti konfirmoza kuti akwira gonyeti sayanga ati padhiraivha yedhiraivha foni safoni yari kazoita safoni yanga yakadirectwa divhetwa pandafona foni ayadairwa divhetwa kumukadzi azibvana kuti watakura mukadzi akatsamwa zvikati zvifoni yakaisipita kuti atakura mukadzi asizotokwirana mubhazi kwenye tikataka kunetsana tichinetsana kusvika tasaka kuti asvika pakuti amanheru asingabatike makuseni akuudzwa nemukadzi wachona kunzi iyo ibatidza achitoona vanhu akuramba bata asingabatidze light antu vataka kunetsana kusvika azosvika kwamhena kwakaenda notakura maorenji uko ndobva azorara ikoko taunetsana naye kusvika azoya kuno iye akangodhamba kemtupaka akangomudhamba kemtupaka vaaenda rakamutimira apoda kuona ndobvatiza andoona andazomutora vandakakweshena akanosvikira kuhanzvadzi yangu ndobva anokweshenwa ikoko akaramba akati hapana chamboitika imungofungira vandangoti okay vatata iye mukadzi wake avha angotanga kuti nyaya haiperi zvakanaka achaona zvaachawana vandangoti munopedzekanaina musandipidzi vada ndazosiyana nazvo vazouya kuno vaya kuno kakagara wiki asina kupera pataigara ipapo ndobvatanga futi nevakomana ipamba ipa pataigara ipapo ndikatanga kunzwa iri nyaya ndikarara ndichonzwa chitotaura vanhu vari padhuze ipawindo vachitotaura nyaya zvikanzi manje fesa anoenda kubasa mukadzi wake nekudira vanhu tavarumewo achaona matauro aite ndatoanza kutaura inini vandazomubvunza akati hamina uri kutaura nyaya rimwe zuva bvazongobuda usiku ndandakarara ipo ndinakutarara ndakazoti pepuka ndikuona munhu hamuna ndikutsvaka ndikuona munhu angabuda angari panze nekuti kwaiva uri kutsvaga ipanze akati hapana ndaipane zvona ichimbouya ndichimbofurwa nemhepo muziva kuti hazitaze sikuzviti ndikuzviona zvakuita kusvika ndazotwa tipofu ne1 mukomana ipamba ipapo zvikanzi veita unge kuenda kubasa wodzoka vanangobhaiza kutange vanakutiperekedza vaniperekedza vanangoita kuenda vanezvange ndaenda kubasa vaadzoka vaakadzoka akasvika achisa makizi mba nefoni patepo ndobvaenda mumba memufesi ini vandadzoka kubasa mumba maigara aenda mubhozi dzimba dzedu dzakanangana mawo madhoo payadi1 kasi ndobva angoti ndichibuda ndichidzoka pamba anonzwa ndichingodzoka pamba iye achiita se hana unitidzwa ndadzoka naangodzoka bhozi aita advantage yokuti pamain gate raikiwa indi yainga nemakizi naisina makizi saka ine akadhila nemufesi akandiudza akandipa makizi ake vandaenda vandadzoka vandakinura vandapinda iye hana kuziva kuti munapinda akusvika ichipinda vandapinda mba vandanamba hamuna makizi epagedhi paba aripo zvese zviripo iye foni yake iri mumba iye hamu vandabva ndataka kumutsvaga vandaona mufesi abuda padhuze kanzotsvaga zvanimukadzi akabuda anotenga airtime kunze ndati iwe anobuda achinotenga airtime sei iye asiya makizi munomba pagedhi pakakiwa edza fesi ati asaka mene chibofutsvaga mamarudzi ati ini mukadzi vati hameno vandabva ndagara angu padhoo mumba ndakavhura dhoo vada adaro akaona vazongobaisa pakati amwe mukadzi aigara pamba ndobvangoya padhoo papa vanoda kuvhiringidza kunge vanamona achibuda vanamuti kubva kupi vati takautati echi vanavanatakayazviona zvaruta vanamudza ipa vandauti hasha bhozi ndakaona kuti takaita hasha ndaikuona kuti se kumukuvadza kumukanganisa vanamubvunza
vanabuda vanati zvauri ndazviona vanabuda vanaenda basa nenda basa vandachena vanadzoka manheru makachema usaurira kuedza kuti manheru ayo ndadzoka basa vandakubvunza ndakarara ndikati iyo chauda kuedza kuita pakupuruvhei zvauri kuita ndichibvunza iye mukadzi vanditi iyo zvaufunga iye hapana chamboitika nati isanditenge mwana mudiki vatatonetsana usiku vatirava tisingataudzana mangwana makuseri vanabuda ndabuda saka mina kabuda akaona ndina hasha ndobva angotora ipe dzake ndobva arowa pasi abva vaenda kumba kwabamina because iye nabamina wake kana vanodhila vese vanodanana futi nabamina wake ndina baba wake bamina wake aka murukadzi wacho ndiye cousin sister yamai vake sadoko atingati hapana ukama saka rutora advantage kuti ndakakuchengeta saka arutongoroma makumbo iwayo saka iye mai vatazotaura vavhatizira ikoko vatavanogara ikoko saisu vatazomutera nasisi vangu nemurume wasisi wangu vataenda iko kudhraivha kuenda mbako vatanotaura nyaya tataura nyaya vatapedza vadzoka kumba vadzozi anozouya saka paakazoti ari kuuya anga atone chikomba futi ikokoko chemufesi kuti akudana saka akazoya foni yake auya kunobva ndabata foni yake varabva ndaitreka paakaitreka vatora foni yake vaaenda kumba bhozi akasvikira kubasa ndobvaenda kumba haana kuzviona pakaenda pari kuno tokuenda vandakakuona maconversation ese achanichi nemufesi chimwe chikomba ichocho achitaura zvokuti tokuona bvanza ndaenda kumba kwemurume wangu izvo zvachaita vandatova kunana iye bamira ndakuna kuta kuti after mameseji vandatova kutora mameseji aya ndichitora mameseji aya kubva ndatichengeta vandatava kuzomubvunza futi takumba ndati uchiri kuramba uchita futi izvi tabva nogadzirisa ukondinya futi nzvipi ndati okay vandanyarara ndatava ngaisiruziva vandazoti rimwe zuva futi vandatava kuona futi mameseji futi vandamufuadhira meseji akavhunduka zvanzoonako vandatita zvona vandavatara kuti naye bamina wacho vandavaudza kuti imi saka muchava kuti achiine mwana uyu aramba achizokurodza futi aya mameseji avati ndipe nhamba dzemufesi wachona ndatovaona iye wachona vatora mabhiro zvawakataurira naiko iye vatavabvunza kuti vatavabvunza saka mataura naye saka iye mwana wenyu mataura naye zvanzi zvatopera ndataura naye mufesi zvatopera chigara nemwana just like that vandakuti okay ini vandakuona iwo manje mameseji avaitaura futi nemwana vachitaura kuti saka iwe nemurume wako marara sei nhasi ari kugonera saka baba wako anokubvunza izvi zvakubvunzira chiimu vandakuona picture manje ndopana takazoti kuva baba wako wakutumira munhu zvipicha kuti wakanganisa kuona ichi ndati iwe zvese zvakuchata ndikuzviona ndinazvo inini ndikuzvichengeta kana nhasi ichinazvo ndika ndikuzvichengeta umbo hwako kutira mangwana vandapedza vandakudaro shiri nemuriro haina kuregedza akuramba achikontinya nefesi yayo pamba paibhozi akatsokera pa sandasvika pakutotama pamba panagara papo papari kamanikana papasikaitotaitere akaparamba akataka kujamuka mwedzi wanaopera achiti pana papa garigei pari kunetsa ichichitsvaga pamwe sani asikazivi kuti kutotaura kwaari kuita uchi arida kuti titsvage pamba pekuti ache asununguke kuti aite zvake izvo saka ndakazoti ndichitsvaga pamba apo ndasingazivi papo pandikutaura izvichi mufesi wandiri kuudza uchemo naye ndiye ari kundirwa nekuseri futi akudana futi naye andiona wandiri kutoti weclose wekumusha ndiye ari kutodana futi naye ane mota ndiye ari kutopota kuninyangira achiuya achindicheka kuti sei pabasa achibva anyangira achinonoze noona mukadzi wavo nemota iye ndakatonitamisa kwandaitogara ikukwenda naye pamba ndakugara iye aida kutoona kuti aone access yekuti aone pamba yekuti vanhu vakazomuona ikachiti ndiye ukama andoona achipinda pamba vandazava kumuudzwa nakuti iye munhu wakadza kuti kumuona kutakura mota achienda pamba pachikunoti vandazoilinga vandatora foni yake bhosi mufesi wanga akangwana aitoziva kuti foni iguna yakatirekwa semunhu wawaitaura naye uchibva zvose achifona neprivate saka private ndakazoibata vandaanzwa voisi rake vandamuziva kuti okay ndozvikuitika vandakustressa saka ndakazoti ndatora munin'ina wake ndakugara naye saka akakuta kushandisa foni yemunin'ina wake saka munin'ina wake vandazomukonfranta ndakati iwe ugara panapo udya chikafu changu panapo ugara panapo mutebasa kuti achiure nemunin'ina wako vazozvoona kuti ndakatsamwa vazondiudza chokwadi zvanza inini ndakatokuvaudza kuti siya zvamuta panda kuti anaro
varamba chikundi but iyo ndo zviripo zvamukutoziya zvonati okay but akuti vana mukonfranda ndovazobvuma kanzi izvozvo zvikuita but handichaiti ndofaita ungasiya wiki roro harina kupera chiramba chinetsana hazvina kupera vandazoti ndaida kuma ndabva kubasa ndikuona vanhu hapana pamwe ndikudzoka kubva kubasa ndikuona pana dhora yakiwa vanhu hapana ndikuti ko vanoenda kupi ndipo ndikudzoka kumba ndikugara padhoo ndakagara more than 1 hour vazouya ndakamufunda zvikanzi ndakutosvika asvika vaambokinwa ndovapinda vandabvunza kuti vari kupi varamba kanyara vandabvunza chimunin'ina wacho zvikanzi bvunzai iye usisi wenyu bvunzai iye mukadzi wenyu zvikanzi ini ndiri kungotera hapana chandoziva uye bvunzai vandamubvunza kuti iwe kubva zvikanzi ndandaenda unotsvaga imba ndafunga zvokuti ndigare ndega ndikati koindawo zvanzivo zvandafunga vandabvunza munina kuti ina ndachokutaura ndikungotedzera zvavanenge vataraura ndozvandiri kungoita saka ndatozoona saka ndikazomukonfranda ndobva buda mbabva watiza vaenda panze vaenda varazoona fesi abva watakura nemota vaenda nawo miye mufesi wenyu ndakatori disangana tiri kwamufesi ato nemukadzi ubuda mba nemukadzi vakachiva zoda kuvhirikidza imba yavo vatura vaenda naye aenda naye vahamine kwakananza akamurayisa kuhanzvadzi yake hamine kupi mangwana makuseni vazongu yachi vhanyaka unyepera iyo babu nacho takakanda kubaya nebanga chichichi ndovayatanga kugara wanyaya yachona zvikanzi ina mapurisa vhasha utoina mapurisa sepo zinengeda umbowo ndovati vauya makusedzwa ndada kutora hembe ndozodzoka tokusitaura nyanda ati kana utora hembe varamvura tora hembe dzavo handati kuti ndichakutira tora hembe dzavo ndobvatora saka aenda iye manje munin'ina wacho akazokonfranda naye babu nacho vaazovaudza chokwadi kuti mufesi uyu ndiakatodana naiye sisa ndiaitwa kuti ada kumurojera saka katokanora vhesi akatovhondora zvese andoona nyaya yabva tauri tigare pasi taure yakutonetsa ichichichi svikatazosvika nafaripo nhasi apa tiringodetsana saka pane ini ndakati takavaka imba saka tatengesa ibva tavaka imba saka imba iyo ndo yakutonetsa ndo yakubatwa saka mai vake vakumuzvara vakutonetsa inini vakutotaura kuti ini handibuditse imba kudzokera naye saka indi kuti ndodzokera sei naye munhu wachiona ari kuita zvaro izvo zvari kungodzokorudza ari kungoita same thing izvozvo apa ndikuudza kuti izvezvi last month iyo anga akakwara akuninyembera kuti ndakakwara pane kapisito pakandakaenda ndakadotsvedza ndakadonda kwara indi saka akutoti nditumire mari yekuenda kuchipatara ndakatomutumira 200-300 ndichi munhu akwara basa abva inanorapiswa apo sakaziva kuti arurohwa nechikuwa adhumanisa ine fesi wachona wakatiza naye nechimwe chikomba wadhumanisa vamurova ndovakora saka ndakazoudzwa nemwe maini kwagara ikoko ndovakazonudza manazo usaine ndikuti kwabenzika vana vandamubvunza saka tabenzi apa ndaudza kuti last week apa hazvina madhezi akawanda autondidetsera ndibhadhara rent tengere ndakati hatiite ndikati nechikutengi bhadhara rent chibhadharani iwe ita zvauri kuita iko kwandi ukachuza life iyo ukati ndikamudzana kuti varume vanotokuda uri pandiri because ndiri kuchengeta vasina responsibility because vanhu vane vakadzi vavo kwe vakadibva machinyangirawo pana mainini zvakangoita sikweya vakachimbonyangirawo pana mainini ipapo zvakangoita sikweya inini zvandakaitaka andi ndakatotora namba dzemukadzi wachona na mainini wake ava munin'ina wake uyu ndakatomusiya ndakatomuti haposi ndakatoona kuti bred dzavo dzakafanana semfanana bhosi vaidhivhenderana pakabvunzwa uko unotaura zvekunyeba ukuuya kutotaura zvimwe zvinoona but nyaya dzavaisiya saka izvezvi manje ndopa zvamuzvimbira manje bhosi izvi zvakunditsamwira kuti yeye hausundisapoti ndikati handingakusapoti zvikanzi ndiwakandiudza kunoko ndakamuti ndakakunza kuno but ukanditiza ukaita chihure ukanditiza ini chandirongoda chinenge titengese imbe tichiyane imari utore ichirako iri mari yangu but tichiyane mwana hausiri kuchengeta mwana saka hapana chingakurwadza hausi kuchengeta mwana ini ndiri kugara nemwana ndiri kuchengeta mwana saka iwo bhire ichi mai vako chavari kurambira kuti tiite zvavatiri kuda chii saka nanhasi ndamufonera nhasi pandazotaura naye ndibva atonditi tositara makapozi kuona kuti ari kuita zvokumwana urange wakataka pozi holiday kai anga vachitodhako angonditi tozotaura ndichataura navo tozotaura ndakati ini ndikuda zvieffort ndida kuzoti ise effort tiite zvokuti zvipere asaona machifonera newe chinetsana newe ndobva ngoti hapo saka imimi muri kurasira anobvuma here kuti murambani apa manje chikundinyaonetsa ka apa vabereki ndo vakuda kutazaidza but inini pakuta chokwadi kasisa ndingade kuvanzira inini zvanetsa ina ndichatona de but chandakungoda ka
kuda kuitira benefit yemwana because ndakavaka chinhu chichivakira mwana ndakuvakira iye but iye manje anotora advantage maona saka ndizvani kuti saka iwe uda kutora advantage yekuti chii apa because mwana hausi kuchengeta mwana ini ndiri kuchengeta mwana ndiri kuda kuti ndive mwana tiite zvokuti mwana ave beneficiary pazvinhu kwete kuti iwe uite beneficiary ndipo pati patiri kunetsana navo ndikupanzwisisa imimi pamaigara nemukadzi wenyu uyu hanzvadzi pamaigara nemukadzi wenyu uyu mubedroom mamakamira sei zvazvibhozvo but munhu ane ruchiva mandikuudze chokwadi munhu anotozikanwa kana nehanzvadzi yangu ane ruchiva anotogona kuti akaona mukadzi wemunext door atenga chinhu anondikuudza kuti uyu atenga chakati ndikutochidawo ndoreva hangu pakuti imimi maimugutsa here mubedroom perfect munoziva sei aitoramba zvimwe zvachaizonetsa zvachainetsa mumba chaaitoramba kazhinji aitoramba kuti ndakaguta kutoti takakuita ka1 takatoita kechituka ndakatsira aitokudza kuti saka iye achida varume mataurira muri kuti madiro anoita varume kushoku kudai kokwamuri mimi aigozoramba sei iye munhu anoda varume kudai aiva utokunetsa idzi yekuda kamuo ndozvanotira panguva yairamba iyeyo anenge atoguta kana anenge atopiwa kudhara saka kwandiri anenge akuitira kutotiwo kubhaisa asati ahura asati otanga kuhura chaiko chaiko pakutaura chokwadi pandakagara naye kuzimbabwe anga ari munhu aright bhosi munhu aitoenda zvokuenda kuchechi aitoenda kumapostori atomuendesa kumapostori aitoenda kuchechi bhosi ane problem zati iye pachake ane problem yekuzvara ane problem pakuzvara apapo saka kutoti atobate mwana iyeka akatomubata through tichienda takatozoti pakabata nhumbu tabata nhumbuka ndakazopota chiita naye kuchechi kuti isunge bhozi aidzidwa kusungwa saka pane vamwe madzimai patakaenda kuna madzimai vavo ndavakazotosunga nhumbu kuti ibazvare mwana hanzvadzi makaziva sei kuti ndiyane problem yekubara pandakaziva kubara anobara but anoita mamiscarriage alright saka inini chandoda kubatsirai zvakanaka hanzvadzi sehanzvadzi yenyu handiti step yekutotanga panzvadzika madii mambotora mwana uyu maenda naye kana kuti kumadna kwatinashe mugaboko nokuti mukadzi wenyu ane track history inzwai mundibate mundibatisise mukadzi wenyu kutikondedzera kwenyu munhu anitori nedhimoni rechihure rakamugara saka semunhu aiti muchienda kunoshandira kumapostori muchidini hapana pamaizinda naye every day kumapostori pane pambe kuti moenda kubasa iye achienda kunoshandira kumapostori munozongoya nenhumbu imimi nekuda munhuamungona zvakaitika nhumbu kumapostori akatozoenda nhumbu yatopo kudhara asi still chero makaenda nhumbi yavepo uyu munhu uyu agara nemusikawa wokuda varume vamwe saka probably aitongozviita but hamuna kuzviziva hamuna kuzvibata hazvirambiwe saka imimi chekutanga ka madii mambocheka kuti muinde kwatinashe mugabe mutaure naye akutirei madna mutaura naye moitigwa madna for free mungovewo nepeace of mind kuzati chokwadi ropa ramunochengeta nderenyu nokuti munogona kuchengeta ropa risiri renyu atimaona nokunochengeta ropa siri renyu makore osaya muchitotine ropa last minute mozoitisa mungoti mukadzi nyakangwarisa hatimaona ichori svenge chairo chairo saka dai mambotanga ipapo kuti mutenge kuti muinde ipapo then two handizise zvaatizvo imati ndachiti ndimufonere mukadzi wachona saka imati ari kubhawa ndandati nhasi timubate kana dzichiita nhamba idzi timu wekuti naiwe zvino kana mati akadhakwa hapana chinobuda nhasi amubata tingatokunyepera mubati alright nokuti makamanipa nhamba dzake payapanachotora naye anga achitotora zvotondikatakata bhozi inini handodi kuti ndizvizive zvaanenge achiitawo bhozi inini nanhasi achitotonditya bhozi inini anenge achitoti ndozozomufula bhozi kana kwaanogara anenge achitongotya kuti ndogona ngomuinga ikoko hanzvadzi imba yamakavaka makavaka kupi kwacho kumalawi imba iri kumalawi right hanzvadzi yangu ndoda kubatsira mwana mai yangu anditi ndoda kubatsira semunhu akanenyaya yake sometimes you let go wakamboona kuno marume achinzi vabuda vasiya mamanchoni asira mukadzi zvese akabuda nebhachi rake chete akarova pasi akaenda kanotanga afresh sometimes peace of mind yenyu yakakosha the more yamunoramba muchimufonera muchiti kwanzi ngatitora nyaya yekuti imba mwana ndimunaye sekutaura kwenyu muri kugwirana property mudhuri imba hanzvadzi musiyei nemba yacho dai motanga go estate afresh go estate afresh kana imba ichisara ngaisare masvikira makaita pamakasvika ipapoka muchaita zvakanyanyisa
muchita zvakatonyatsa imba yekuti achazinga kutonetsa achidai imi musingasadi nokuti dhimo yamunoramba muchitaura naye kamukudzokera masure muri kudzokera kumasure saka munogona kutowana kutorora mukadzi a very good lady mufunge anotodzikama akabvawo munhamo mukatotanga kuita zvinhu zvenyu panyuwa motokangana kuti kwaive nemba motonyatsa kuti kwaive nemba moignora hanimaona motanga panyuwani mavakira makamboita mwari vanogona ngokuprovide futi kuti muvake futi zvirimo so ndo advice yangu inini because munogona kuzourayirwa imba yenyu iyoyi munozviziva ndo zvacho zvekutorekana mai vangu ndo zvavakatondiudza kuti uchazopedzera watourayiwa ndiwe because zvavari kutoita simba ravari kutoita ikai pane zvavari kuda kutokutraya kutoita kana iye wacho vatoti bose vakatoti papiyai kutoti iye ngaasatombofaka akatomboya kumba iko because anogona kutokuita kuisira kana mushonga nachii zvokuti unogona kufa ya munogona kufa saka chisiyanai nayo mukadzi ari kunzi kwai angafonegwi nhasi guys nokuti mukadzi uyu hanzi ari pachidhakwa saka zvinotaurika hapana nokuti munhu ari kufara dei anga achinzi asi kudhakwa taimufonera because ndakatombotira kumufonera but foni yake yanga yakadzimwa nokuti vanhu vari kupenga pati kwaiga afonegwe mukadzi uyu zvinoimati akadhakwa nhasi pamwe zvezvito zvemangwana kana mangwana acho anenge arotira kutofonera achiri makuseni asati atanga futi kutoita izvozvo kumwa futi izvo saka ime makati gara muchichigara naye aitongomwa futi ine pandakazoziva kuti ari mwadoroka pandakamusiya kumusha ndopana atakazoziva kuti ari mwadoro bosi vanhu vatakatondiudza kuti ari kumwa doro auta zvekumwa doro bosi zati papa paakakurira ka pamba pekuti panongobvumirwa zvise zvidzasa ndakatoti mwana asagare ipapo because aitodzimara futi akutopinzwa izvi maskiriwa vanhu vasikadzi vese vari pamba pevanomwa doro ya vanhu vari kupenga hanzi ngaafonerwe but kunzi ari kumwa doro regai timbotirai kumufonera tioni tianoti chii but aidhauti pavanogona kuti foni yacho yakatodzimwa because ini pandatotaura naye ka anga achisikatodi zvekuramba achitaura because anga achikonditi bo zvazvokuti usarambe uchiita because aradza kuti pane vamwe varume vangu varipo zvazvokuti anga asikatoda sei kuzikana zvikuitika regai ndimutrai tioni regai ndimutrai kana zvaramba regai ndimutrai alright regai timutrai tutukwedu nezvidhakwa let me try You have reached the voicemail line service of. Wadodzima namba yake munhu nyapiri uyu. You have reached the voicemail line service. Yadzimikwa budhiwa kuti vasafoni. Yadzima. You have reached the voicemail line service. Foni yadzima. Foni yakatodzima yanyapiri uyu. Saka rigaiti haasi kuti yakatodzima foni. Pane chikoma ndosa anga asingadi kutaura nabana budhawa. Nemadharis hapana nda kurogoni murume uyu kumalawi asikana hapana wera nda kuroro na budhara very cool mufunge hapana ruda weri budhara ndikusanganisei guys ari serious aiwa namba yake ndiyo namba yake ndiyo namba yake ndiyo namba yake ndiyo hapana weranda kurogona budhava guys ndikuitei huko hapo ari kuno South Africa munkuri serious here ndiri serious guys ari serious guys ari kuvada ndeupi ndivaudze kuti paita munhu pano hanzi avo old ndichagoziva takafunza makorere paya ndakufunza ini aitikwe answering service 4 nice. Okay. What a number is it? Let me just see.
foni yake haisi kuita zvishuwa. Batike bozi ndikutokudza indotomuziya zvaakuita mazuva. Okay. Saka mune makore mangani hanzvadzi? Inini? So far ndane 33. Iye ane mangani? Ane 28. Alright. Saka paita ke mukadzi azvipira patanzanzi inini ndiro sisimeli ndiro ngere yangu hanzvadza nokuti neniwo ndikuziva kwandakabva nditodawo zviri serious. Ari kupiro? Arimo muno muSouth Africa. Tisikazoda vanonetsa futi because ini ndabva mumatambudziko akanyanyisa ndida kutoti kana uchitoda kutoita serious nemunhu anototi nyaya iyi atoita serious maona. Aiwa munongotanga manhingirira. Right, memory imbofona tione mutaurirani. Chimbofona mutaurirani pana patakateerera kuti muno click ere pane ka click karipo ere. Fona tione pane imwe namba yakapinwa. Fona pa namba yakapinwa mumbotaurira tione kuti ka click ka spark karipo ere. We want to testing spark iripo ere. Fona tione. Fona umbotaura nawo tione. Fona tione. Fona guys, fona tione. Fona fast tione kuti spark iripo ere. Fona tuone guys, fona namba ndakapina apo. Fona mutaurira netimboona. Fona mutaurira netimboona kuti haufa. Right. Hello dear. Hello. Right. Shamari zvintroduce kuna brother zvintroduce kwauri imbotaura netione kuti pane ka spark ere. Just taura nechimoko. Taura ne baby. Hello. Ndiripo kulise. Ndiripo. Arisema basi. Abasari man. Andikuza. Ndinoitwa Sean. Alright, tara kunishaidi. Acha kudza isitakusema. Makore mangani? Make 27. 27. Unogara? Joburg. Okay, ndinondogara kuJoburg. Okay. Saka munosangana mutaurire musangana munogara uri Durban kuJoburg. Imi kuJoburg kupi hanzvadzi? Ndiri kuJoburg kuOrange Grove. Orange Grove. Ko baby uri kupi kuJoburg? Just near Alexander. Near Alexander. Alright, baby uri kupi kuJoburg? Joburg South. Saka iyo zvuri pa offer sha. Right. Saka banjadzi I holiday munokwanisa here kuti musangana rini nokuti ari holiday mumboona kuti haufa kuti muno click here. Maybe mangwana. Saka possible. Alright. Saka ndozokupai number dzake ka motaura naye pa WhatsApp kana kuti mumfonera. Yeah, mundipa number dzake. Mwana wenyu pa profile picture yakanaka kudaro. Mwana wenyuyo? Ndo mwana wacho yeye. Ramuna mwana kanaka naimi. Mwana asina mai. Ana mai. Right. Saka kata ndichapa baby, saka ndichapa number dzako apa. Andika iwo taura nawo. Mozotaura mangwana then musangana mangwana andika marike kuti muinde pa Nando's munakuka. Kuti muinde pa ice cream. Zvazvizonetse zvazvo. Hazvinetsa andika musangana chimoko muenda kunodya kana pizza kana Nando's muchiziva nechimoko muchitaura mona kuti munowirirana here pa brain apa. Alright, saka ndiri kupai number dzakana ndapedza pa show anditika. Alright, sharp. Alright baby, ndichakupa pa number ndokupawo number dzavo kana tapedza nditi. Alright, motaura sharp. Kanyara ugwazi wagona zvako kanyara ugwazi. Alright. Hello Kola. Muri sei? Ndiboko komeni mama nakuti changa muchanga mwindava.
changa mkamangwana kana vasangana. Aiwa kanditi mbebvu unonyatsochanga mukomobvu handiti apa ndimitete vanhu. Mbebvu atara tine ndine makore 15 ndine vana vangu vatatu because chandiri kuakana bamnini handiti. Bamnini vane pfungwa mbiri, vane pfungwa dzekutsvaga, vane pfungwa dzax. Maonero angu hangu. Bamnini vari preoccupied nokuti hapana munhu munhu akuti take over. Ngavambozama tione kuti aufana newedu tione kuti vanogona kusaregarira zvachose munhu wavo. Ndizvo but pane imwe nyaya yakafanana neyabamnini cousin sister yangu handiti. Varume vakadai so variko ndaona hangu vanhu mucomment section tichitaura kuti yeye vakajikiswa yeye vakapusa udidi. Haisi neyekupusa munhu anenge aine rudo. Varume vakadai so variko. Cousin sister yangu inini akagara nabamnini kuJoburg handiti 6 years mukunzwa SIS MELLY. Mwana aihurirwa zvekuti kana wega ndaipedzera ndakunzwa kutsitsi kudai sokuti but uri kuita sei murume naibi aitokudza kuti uyu kana mukati nonomuudza wemunhu wangu kwete zvokuti anga akamudyisa kana kuti chii but rudo murume aida mukadzi zvokuti zvazvakadarika mwero akanomubata panext door nemukomana wemunhu umwe handiti akaenda akanomudembera bhebha akataura kuti aiwe buda uende ndichauya kumba ikoko muru akazoteera nguva yaari kunzwa kuda iyi angosvika kuti sorry kuri kuzviitirei nhaye sorry pabonde chaipo ukamubvunza kuti murume haasi kukugutsa here pabonde unzi anotoshusha uyu but munhu akuti murume akanga aine rudo saka varume vanenge bamnini havariko. Right. And the other thing vana kuti kaita mhanya tikati mukadzi tichambata bamnini ava vandivinga nenyaya yavo vachitokumbira kuti ndibate mukadzi ushu ndinzwe side ndo vakandipa namba chiti mubatei timutisanganise munzwe side of which inini zvangu personally I believe him. Asi mukadzi tichaenda kungombata side rake tichaenda kungombata side rake zvake but baba mamanyire budhava vanenyaya dzekuti vanofollowa pano maonero vakabhega kuti ndibatai mubatei takaita 3 days tichiedha mukadzi achizama kumubata mukadzi ya achinzvenga achitiza uyu mukadzi ushu asi chiripo kachokwadi chamuda pachena chamubata wenyu asi kwaiko zvino tombota kuti mangwana sisi wedu ava vambonodlana ndosi wedu munun'una ngavambonodlana ndosi kuJoburg kumukadzi eduka muchangomubatawo zvokumubatira chirango but mukadzi haana kana plan ndoiziva type yevakadzi vakadai so and anouya achisikotaura kuti murume uyo ari wrong pakuti but adangogadzirisa side rake chete. Aiwa rikatimbona plus iwe uri holiday kamudai tisangaenda kudlawo nandosi rikambanozvidlira nandosi chero tikazokona asanga anga adla nandosi. SIS MELLY amini nava vanakadhati mani kekurodza kuti munhu ada kupinda ari right semunhu ari kuti ari right anzonzi akavherengedza anouya ukachinyarara semunhu ari kumboasarasangana nemunhu risedza kuti unekadhati kani kekutorodza kuti nditori mugiya ndoda kutoenda ini banje munhu aiwa mangwana panosangana cha iyo mbinenda norova nandosiwe urove nandosi urove nevadrinks kudya zvokutodlira kuinda vachiwa kuitira kuti pakazouya kameka feedback kanenge kuti hameno asi wadlawo ungangokora wakazvivharirwa muoriti muweekend inokora wakavharirwa mbati wadi tenderera uchinda wounipa nandosi unodla ende kana wodla uchedzere full house ne4 sharing ya full house ne4 sharing uchedzere iyoyo ya alright sharp wakagutanira ndosi ndo Easter yako weyo kana zvazorambawo zvaramba haisi nyaya zvebasa kola hello watani handisi kukunzwa uri kutaurira pasi alright tatatotorwa nehanhu akati kuti chaitika asi warohwa watorerwa foni alright chii chiri kuitika visai foni palaudi visai foni palaudi iwe kola mira ukuti mninda wakwanouya ukuvatisa pasi wonzi buruka pambedha wata pasi iye watane muruwa kwapambedha
Munina wako mona mai vako ere. Iwe chitoka chapasi vachichibulugara marooms magani. Saka muri kuchinjana anomboyawo vatanewo omborana nemunina wako mese muripo. Saka iwe munina wako uyu mukaitaura mukataura naye ari kuti chii? Zvakatanga rini zvinhu izvi? Ko wadi kubvapo? Sautorohwa futi? Une vana vangani? Saka paura una mwana sekushingirira kuti urohwa wako uripo, kwadi kutsvaga basa stay in? Kwadi kutsvaga stay in naye munin'ina? Uri kupi kwacho kwole kwarugara? Cape Town. Hey. Akata ati mkaona ndakata vanenge vapinda. Come on guys. Come on guys. Hanze munin'ina wangu akudana nemurume wangu anoshanda kwaanoshanda saka anotorwa nemurume wangu ouya togara mu1 room. Murume wangu ndotorariswa pasi nemunin'ina wangu pamubhedha kuti ndisari nemunin'ina wangu anondevera kumurume ndorohwa. Ndikati kuwadi kubva svikanziko kwenda hapana kukuti ndenda hapana. Mwana ari kundoti dzimwe ndakatorwa ndakakuvara. Mwana ari kuZimbabwe tine mwana 1. Saka izvo zvabuda nemurume atori pano munin'ina akauya kwa weekend. Inini akatoguma kurara neni pa 26 months anorara nemunin'ina wangu iyeyi. Daida kuti kuti captain kupi kuti timu rimushanyire. Daida kuti captain riri kupi timu rimushanyire. Zvino adona andi mamudza chikwanzi mukona ndadona vanenge vapinda. Eish. Vari kuva nejojo kuti tifonere munin'ina wachona unorohwa. Weekend yope kuenda kumba, kaende kumba kumwana. Mirai ndikopiwa, regai achafona, regai ndofunga vapinda ma love beds ai. Mirai kana akafona futi namba dzake ndinadzo, akangofona ndobvunza kuti captain papi mumusvikire team captain musvikeko. Munonyazonzwa makuna kuna emashurani ari kuitika. Zvakaoma mirai ndibve ndatonyora namba dzake. Mentore namba dzake. Zvakaoma wedu, this is disturbing wasikana. Hey, hanzi ndikuenda kubasa ndoshanda every day. Anoda kutimirwa team Cape Town imubatsire, vamubatsire kumubvisa ipa pamutsvagire imba. Team Cape Town inokwanisa kumubvisa ipa papa. Vanoita zvakangwara, vomubvisa, vomutsvagira asi zvachinda kubasa kwake. Hanomanza kuti ndikatowana kwestay in zviri nani nokuti ndinoenda kubasa every day ndikabva kundonda ngepi. Saka akatsvagirwa imba, anoda kubasa kwakachidzoka kumba kwake. Zvakaomba mijola apa. Right.
alo pamujolo varipo here vane masessions akadai so varipo here vari kusangana nemasessions akadai so muripo here mune masessions akafanana nemwana uyu kuti muri kuhurirwa nevanin'ina kana kuti muri kuhurirwa nemadzisi kana kuti izvozvi right now murume ari kuhura zvokutohura zviya izvozvi uri pakuchema mukanyara hamugwazi ukanyara haugwazi sanyare vanhu havana denga kana gena ravanokuisa uyu ari kuti yanzi pana munhu ibva wandibata kuseri mangwana cheche matuesday chewinde naye ndibate kuseri chakuwhatsapp ndibate kuseri nemi vana vapindwa nei zvakaoma right vari pairi pamujola pamwe vari kuda kupinda tione varipo here vamwe vari kuda kufona tinzwe kana kuti une nyaya yako yekuti mumba makatoma izvozvi so murume anetsa boyfriend kushungurudza vari kumaslip over imbotudzai zviri kufamba sei kumaslip over nhasi vari kumaslip over wawani mukombe section vari kumaslip over regai ndigomufonera ndokupai namba team Cape Town ndinokupai team nam kuCape Town then motangira ipapo anyway nemituzepu kwashaya murume kunoti pane wasisigo kokuzovabisisa mu1 room imomo kuzovabisisa pambedha chivatana nebamukuru pambedha yari pasanza ndonitogwa nemota mirai ndichange ndamuzomubata iko zvinamadza achiti ndikadona vanenge vapinda that means vauya vanhu vaya guys vese varuda kupa help mukadzi uyu ndibatei kuwhatsapp namba dziri pindi apatricia idzo namba dzakapinwapo idzo fona tiwe munin'ina wako iyi anyway poitazve imwe nyaya yacho inonetsa anyway poita imwe nyaya iri muwhatsapp mangu iyi iri complicated vasikana that one it's a very complicated story imwe nyaya iri muwhatsapp mangu mwana akafona achichema iye but iri complicated nyaya iyi kanimbomutry ndega ndisandamisa namunza palife ndizoti ari kuti chii mirai ndimbotanga ndatsvaga ndikiri mwana uyapi ina ndigosevhi manhamba manje but nyaya iri complicated very complicated nyaya iyoyo very complicated zvoticherei mukatenzwa munopera pavo right nyaya iri complicated guys let me try first ndisati ndamisa palive let me try first
anenge asiri online. Guys, uyu mwana yanoda batsiro rakasimba uyu wandotoya kufonera uyu. But amen. Right, chandogona kutaura ndechekuti guys, pane here vanodavo mwana, pane vari kutsvaga mwana here wekuti vagare naye vachengete, vari kutsvagavo mwana, vakatadza kuita mwana, vari kuda mwana, mochengete henyu mwana womwana ushu, muchichengete henyu pamwe. Once in a blue moon achingoitawo access, nokuti hazvina kumira mushe, hazvina kumira mushe. Ndachida kuti ndimubate ataure nyaya yake ega, mira ndinoti direct call handikwaniseri. Mirai, direct call ndoti haikwanisiki here. Ane 5, mwana ane 5 years. Mkomana. Ane 5 years. The subscriber you have dialed is not available. Ane 5 years. The thing is, mwana uyu mudiki akabatwa cancer. Cancer yawe pa advanced. Ndipo noti upenyu so. Ndipo noti upenyu so haunamira mushe. Akabatwa cancer yawe pa advanced stage. Hapana wakaudza kunze kwangu. Nokuti kufamily kune complication kuti andikwanisa pano. Andikwanisa pano because akataura kuti vamwe vacho vanofollowa panapa. Ai Dr. Arivika akandipa number though. Dzekuti ndifonere trouble cause. But zvira zvichida atanga kudza imimi nyaya yacho. Ini chetira kufonera trouble cause imangwana. But nyaya iri complicated guys. I cannot say more. Mwana she's only 26. Akabatwa cancer ana vabereki. Handisi nyaya yacho inotaura chichikudi. Handisi ndotaura chichikudi nyaya yacho guys. Zvoda ari kudza nyaya yacho ega. Hanimona. Ndichataura. Tiri kumbotsvagawo app yekuchinja mavoice yakana ane panogona because takatira kutoti imboisa chimucheka tione tikaisa chimucheka achizama but voice raingowikwa. Hanimona. Takatombozama kuti itachakati tione kuti auye ataura nyaya yacho pana because nyaya yacho is very big and atakutaura ka momboita 30 minutes ka achichema. She attempted suicide 3 times. Akattempted suicide 3 times. Mwana ushu. But nyacho yakatiomei. Hanzi anoyere ito. Zvemutupa hadisivi. But she's Ndebele speaking. That's too much said stories. Okay, let me just leave it there because iye mwana imanje munochema. Iyi munochema nayo ichiri ngatimbosiya ipapo. Ndichamubata. Then takatoita ndofa 3 hours tichitaura. Achichema. Chitry kuti ndimukhanzelese tichesei but azvina kumira zvakanaka. Sisi Sonia, I'll give you this one. Sisi Sonia Smith, I'll give you this one. Mumbotaura na Excel. Mumbotry kutaura na Excel and hear the story and try to help if you can. Mumbonzwa nyaya yacho. But kana aripo zvake guys. Handika anokwanisa kutora mwana uchu. Was pakatoipa. Yesi Jennifer. Atoda kutoti asiye mwana wake ari in good hands. Nokuti vabereki vake vakafa. Nyacho ndikamedika ndatora vanhu vari mukomenti chanokwanisa kujoinidza nyaya iyi kana vari hama zvikazooma futa zvizoiti. Zvoda taura ari. Amona, zvoda taura ari. Andimaona. Saka achauya yake. Ndimboitry futi one more time too. The subscriber you have dialed. Akadzima. Mwana uyu akambouya neghost. Akambonyora comment section mune ghost. Imi mukazara pa comment section mai ndikaitaura mubva maziva. Because pane munhu akabva aenda pa comment section yakati ningi ndakuziva. Anyora mu comment section Ndiri pa live Jerry. Alright. Mona. Akambotonyora mu comment section akataura chidimbu chenyaya yake mu comment section achibudza kuti ni guys nditofunga kufa kuri nani nditozvuzvura yaya zvikadai mukanozara muchimti saved shame chichi akati achida kurondedza nyake pakaita munhu akauya asainyora neghost akanditondiudza ende comment iyo ndakaiona ndichikuirangarira
handika mukanozira pakomenti yake pakauya munhu akati ndakuziva ningi ndo pakabva delete comment yayo mucomment section. Kana muchikurangarira munakabhotera zvokuti ndozvoda kuzviuraya mucomment section. Hello Pamjolo. Hello. Yes Pamjolo, je dis Good boy, you can say. I am right. Nakamira say my levels. So. Shakawa Mrs. Millinghams no Kundarofo. Chief food. Why say? Dinenya yangu patanda yani time ndaka ichinja like inya yangu I think kuna February. Right. Saka shakaita nezvotina ndine munhu wangu ari muno muSouth Africa. Then umwe anga ari kuEngland. Saka manje zvanga zvichiitika ndezvekuti SIS MELLY ndanichiri kukombeya ndichisarudza kuti wacho cheche wandingati ngasetla naye ndehopi. Apa ungachikombeya chiyapa? Like SIS MELLY mozati kana wakamboita mwana nditi unenge wakutya like kuti handidi kuti udzokerera mistake yandakamboita like pekutanga. Saka manje zvakaita zvekuti uyo ari kuEngland aingotaura zvekuti of course udanana tatangodana 2018 but nyaya interest nemwana anga asina yakanyanya kuwanda like aitaura mamwe zvimwe zvekuti maybe mwana anogona kugara kuna namama maona tandirekeni newe munhu izvoti sometimes unenge uchingotoka nauri off unoenda umbonogara madays nemunhu wako unenge uinaye like around. Saka ungachinjanisa ukambonogara uku wombobva umbonogara uku uchikombeya kuti aufa? handiti ari kure nini agara ari kure nini. Saka uyo ari kure newo unoda kumukombeya nemunhu ari padhuze unoziva kuti anoda kuroora akataura anoda kuroora? Uyu ari kure nini ari kuEngland family yake yese vari ikoko saka aitoningirikena. Mai vacho ndingatotaura navo pamaWhatsApp family yese yakutoziva vachitaura kuti South Africa zvayakutonetsa iwe chi beta titokugadzirira chii mapepa uyu ouya muenda kuZimbabwe muno ita kana marriage certificate ouya kuno kuchine spouse ari mai vacho ndovanga vakutoda kutoti zvinhu zvacho zvitoita kuti ndichitoenda but now uyu munhu behavior yake nandakuiona kuti munhu anenge asiri interested nemwana chichi saka mai ndakaitsaka kudzokera kumashure like neyo kuEngland kuti munhu anenge asiri interested too much nemwana sometimes anopindura rafu chichi saka yakazvinotisa kuti munhu uyu anenge akudrika backwards. Ndataura kuna mama vangu ini ndikati mama inini munhu uyu handichamudi so kuzi asi kuda mwana chi ndikasikawo maopinion emafriends akati ndasingade mwana anonetsa. Saka zvakaitika elo ateerera zvakaitika ndezvoti SIS MELLY uyu wangu ari local uri muSouth Africa ndaenda ikoko. Saka rimwe day pakati peusiku mai veuyo yakuEngland akufona zvikanzi zvoni uyu anambondimutsa kana undibvunza pakati peusiku mangwana makuseni aenda kubasa zvikanzi ko namba iyi ndeyani. Iye aifunza kuti namba yamufesi cause akambinga ambobata futi imwe call ndikangokumbira regero zvikapera. Bva vasendera mai vaire message zvikanzi ko imi muri anani munofonera mukadzi wangu pakati peusiku. SIS MELLY ndakanyara kuti manje ndichisarudza hopi pakati pavo uyu abatawo kuti ndine munhu wandinaye uko. Mai vebva vapindura zvikanzi ini nditorowo chembera inosvikarira kuEngland chichi havanoda kutaura zvakawanda but iye aitofungidzira kuti mufesi futi achiri kungondifonera. SIS MELLY handidi kunyepa ndakanyara but chandakangoita ndakatongoona kuti uku hakuchaendeki
since mai vacho vatobata kuti ndozviri kutoitika. Saka wasiya uyu England. Ndakabva ndasiya sesimeli handiti but anga munhu waifanira kutouya kuno kuSouth Africa kuti auye kuzombondiona December nakwanisa kuuya kwezi akavharwa pakati kakorona yaDecember iyi. Sesimeli ndakanyara ndikati manje ndoita sei panapa. Ndatongokumbira regereyo ndandigara naye kunoko chisha but manje munhu anenge angogara zvizvo zvoti kwakukumbira regereyo foni yakadai kugara moms. zvekuuk sesimeli zvanga zvato ingatova mesi kai muzvinzo yanga yatova mesi cause mai vake vanga vatotaura neuyu wekunoko ungachienda unozvanzi nondoda ndauya ndauda kuzogara nemi mai vake vakambokubatira zvinhu zvakadaro. Ndechishati ngirini advice ndingaiwana kopi program yatononka yaitika kwezi pako ndakazongotora bold decision ndikati ndichandidi ndichongokata ari uko kuEngland. Saka wakakata visa iwe wakata kuenda kushanda iwe uchida wemaranzi shuwa kutadza kuenda kumapounds uchida wemaranzi iye wemaranzi wacho sesimela masisters akari kuvari kutoronga futi kuti aende ikoko like ndizvo kuti visa rove munhu mwacho ratobuda futi. Saka ndozvawakavharisa wega. Saka iyewe muno unoshandepi? Adiye uganyira pakambani iyo yari 1. Kambani ine zvakawanda. Kui? BMW ndimakanika but ndikutaura kuti naye visa rake ratobuda ari kutoendawo. Iye makanika? Azvondo kutosara kwaochaita mudingina nokuti uchataka kunoti asvika mberi aona ava vekuUK ava vane matako makuru ava osvika otaura kuti ashamwarika nyaya dziya vanhu vandakambobata paya kunoku hazvichaiti kontinye kokodii. Zvakaoma sesimela kuyadingo kutira visa maida mose handi munhu ari kutogadzirirwawo nevari ikoko anoti kana azosvika ikoko azosetla chichichichichichi. Ayo pamwe zvinoita mbomumirira pamwe kana asvika ikoko akasetla zvinosvikoita mbomirira wakadaro. Iwe uri kushanda kupi? Okay, haizvokuchenei tazodaro asi ukushanda mba. Alright. Saka chimira zvakadaro uyu amboida hake nokuti vagora vakatovharisa kudhara. Chimira uyu arikuda kuUK achinda kuUK yaite mapepa akaindi. Kana aita utozoona kuti uchakugadzirirawo here kana kuti ndokutopera kwazvo. Saka mutogara muse full time izvo. Saka utori mukadzi wake so. Izvo zvaaripi? Okay, alright. Alright. Aiwa zvinoita muningina donowari. Zvinoita. Kana akaenda nokudedzawo. Usagara wangofungira zvinhu zvakaipa kuti handidedze. Achakudedza kana aenda. Alright, sharp. Hai, mujolo uhumble you. Mujolo. Mujolo will humble you for sure. Hai, amen. Dani wangu chuda kufona pa. Kana pasina nimbonoti uzorore zvangu. Kana pasina mboti zorore. Pane ramwe apa unoda kuyapa. Wambotara nyaya dzavo pamvenge. Pane here vari kuda kutaura. Okay, ndikaitinzwa vari kufona. Hello pamujolo. Hello. Yes, my sister, what do you say? Did you right? Was right for you? Can't you say it loud, man? Hazvikunyatsonzwika still fone yenyu yaita seko haisi kunzwika
maifo dzasi. Ya zvaanani kozvino. Okay. Ada kumenza kuti yadara ruziriko. Kana kadaro nyengo makambatsira kura munhu wake. Azvibatsire. Ndiri ngakuri kwakatombeka kwechishiri yakadaro. Brother yangu yakadaro. Nekutoti aizohurirwa nemukadzi achiramba achidzokera kumukadzi wake. Nyamara chikatozotenga kutoti muroro ari pasi chakatokanda mabhegi panze. Aenda kudaro aitopera. Ashobora kutengesa kuti amazange ndozototamba nzaimiri kukuda zvakadaro. Mumwe musi akanga akuda kutataita muzoda kuzvisungirira kuti mukunzaniswa nemukadzi wangu kutembera akapona. Akatozoza asara kuti kutembera anga kuzindira kuti ndakunda ndikandakaira hunze ikunisira kuti nai ndikataira haisira kuzokusaiwa. Patisati wafa kukumbira kuenda zveusiku zvinozomita mwoyo wako masibhisi nelivha kunyeva nezvirachikurara meiwopa akutogete kunyikatodera makadzichi. Ngopa zvakazopera zvokurisire kuna kuda kuzouraya. Saka munhu kana chirambudzo wake anonesa. Vanhu vangatayavo kuti munhu akadyiwa akaita sei kana munhu chirambudzo wake anonesa. Nanhasi munhu anokudzokera kumunhu wake kasi kuti akangotadza pasi takati sei zvakadaro izvozviriwa zviripo. Nokuti vanhu vakadaro vakadza vanoziva zvavanoita anenge achida munhu wake munhu anenge akaperera. Hapana zvamunombokwanisa kuita kana munhu achida munhu wake. Vakada kutori yababa ashima ikazanga yababa ashikwa Tilda ini. Ndoiziva. Kuti Tilda vari pakati vakazonzwa kuti baba ashikwa vari kutera chikazi. Saka zvinyaya dzakaitidza dzingori kuvanhu vakadai kuvaiko vakaita sabhuta munhu wavo vanotomuka handosa vakamusiya. Vakaona kuti masamba akaunza zvinhu zvakanamutisavo. Alright, tikuzvinzwa maita basa mati at least gaitigona taufa. Amen. Gaitigonzwa. Alright. Right. Anzi munhu anoda munhu wake zvinonetsa kuti mumuudze. Kwavo kwaiva nesituation yakadaro. Kwanzi situation yababa yakafanana kunofanana yababa ashoka Tilda. Yekuti vanhu vanomuchitaura but achinoda munhu wake chero zvikadii hazviteereri. Saka vari kungotaura kudaro. Right. Pane mumwe rada kufona guys kana pasina tinde unovata kunozorora. Pane mumwe rada kufona. Takudze kuti tuda kuita inonzi married with secrets atiti. Married with secrets. Hello Kola. No, SIS MELLY. Yes, uri sei Kola? Tichizvaiti zvangu ina ndina nyaya zvangu SIS MELLY ndikutoda kuti mutsvage bamnini murimi ndaneta. Waneta nekwidi? Nekuitiswa nawo varume iwawa. Wana Gilbert. Mbotsvagai bamnini murimi. Ko waitiswa wadikwe iwe? Urungova pamahara. Inga wanjaji kwaibuka kumbiri kwakusamume. No, handiwapi mahara SIS MELLY. Izvezvi ndinoshanda sei ndiri pabasa ndane 5 months. Ndine wanda anchidana naye through phone. But nyaya dzake so handasvika pakubloka nhasi ndikati noita mugoni ndichaona planiwo angaita sei? Munhu ndachitaura nehama dzake zvakanaka naye taikomiketa zvakanaka ari kuno kubotswana kwandiri. So takamuona ka1 since takatanga kudana tatane 8 months tichitana but ini nenyaya yebasa randoshanda ndobuda after 5 months. Ndina anga ndakazvisarudzira. Uri museini wewe? Mate? Uri museini? Saka witi off no offer after 5 months. Ndakazvisarudzira neSunday yandinobuda njeno church. Okay. So ndakamuona ka1. Like ndakaita zvangu pandakamuona ipapo to be honest ndandiri kuperiod. So Dola. Period dzinotarisa munhu kuita sei kweiwe itaura kuti ndakamuona ndikatoitwa ipapo ka1. Handina kana chandakaita naye teerere nyaya yangu munzwe. Alright. Ndazopiwa nhamba dzehanzvadzi yake atataura pano pesapa tete hanzvadzi dzake dzasingandibudire pachena achitonditi hamufesa kumunhu bho chichi. So ipa ndakatanga kudana nemunhu uyu hapana akambowana time yekuti tiende kumatest because pandakatomuona ndandiri muweye kuuya kunobasa. Saka ndakaramba
ndichipa pressure abereki vake ndikati masisters ake ndiudzeiwo status yake yehealth ndopandakanzi ari HIV positive. Ndakatomubvunza in a good way, aitaura nasisi vangu zvisina tete wangu. Pandakamubvunza akabatanga kundishauta ndati no haunditoki. In fact ndakatanga kuti pandiri kubuda because we supposed kubuda this month and ndikati pandiri kubuda tisati tamboita something tikuenda kuhospital kunotesta ndopakanditi wai wadaro ukususpecta chii ndati no ndiringokuudza. So aramba achinipa pressure ndopanda trust ndichitsvaka kubva kuhanzvadzi yake ndopandamusendera achibva atombobva online ndopandazomufonera necall direction ndikati so iwewe ndiyaitira zvinhu zvakadaiwo so waida kuti zvizoita sei daikuri kuti handisi kubasa which means ungadai wakatondipoka chirwere chauinacho. Apopota akasvika pakundituka vakadzi vakawandisa whatever vanhu vanaona kuti inini nestatus yangu neyake hatiwerani chibva ndabloka ndozvandangokwanisa kuita chete. Saka nyaya yeserious ndoyanetsa chete hazvimwe zvesangari right. aiwa watota decision kola watota decision yako kudhara asiwo nekuti akakuvanzira asi dai akakudza chokwadi ayo status ameno dai akakudza from good wakachusa wega zvaunenge uchida zvinopa kuvanza wapi. Even ini ndamuudza dai wandiudza from day one ndingadai ndakatora choice yangu ndiri ini inoti kundihaitira zvinhu zvakadaro zvinozowanza sei. Ipapo ndopaakanya ipapo ngadai akudza chokwadi iwe wakaita decision yako wega. Ndosaka ndati mumbotsvaga imimi mumbonditsvaga pamini mega. Alright, ndinokutsvagira pamini 24 years une vana vangani? 1. Right, paita munhu apa guys varume vari mucomment section paita musikana uyu mwana uyu ane 24 years ane mwana wake 1 ari kutsvagawo munhu anopurira chidiwo achimulambasta muchidanana. Paita munhu ari noda kukorwa ini kwete zvenyu zvotete izvo. uda kutowanikwa. Okay, paita munhu anoda kutowanikwa panapa. Paita anoda kutororiwa panapa pa ane 24 years. Saka varume vari mucomment section please you come through me ndotanga ndakuinterviewa itione kuti haufa. Muvaudza kwandiri kuti vazive. Kubhuzvana haiwa ndinovaudza. Thank you. Alright, call. Hello Pachirongwa? Hello. Yes, kuri sei? Mushe kuri sei call? Ndiri right, murekai. Ndiri bo. This is Melly. Muchiri panaipo. Alright, this is Melly nene ndineonya yangu aitizvayemitolo but hey ndatambura. Ndakarogwa nemurume wananga akanditora I think it was 2014. Takaita mwana taita mwana wedu takagara naye I think kusvika aita gori ne8 months. Before takaita gori ne8 months tatiwa ndasina chinhu but tatiwa maida kutanga zvinhu zvavo. Maida kutanga zvinhu zvavo kudaro takakanya zvidhina about 10,000 tikabhadharwa nemuzukuru wakanga ati ofa kuti mukanyire 10,000 iyoyo. Then because I was pregnant and I was about almost due. Ndakabva ndati kumurume aende kuMozambique akahodha because taigara kwaMutare akahodha tione kutanga business kuti titengese. Saka murume uyu paakaenda kunohodha kuMozambique kwekwe anga muri munhu anga ari married inini I was once married. So takasangana tichiti toti vana murabiwa 2 vasangana. Then we started a family. Saka time yandakazomupa mari kuti aenda akahodha akabva aenda kumbira sori kumukadzi wake wekutanga kuti hano zvandakaita bye it was a mistake nemari yako. Saka ndakazozviziva after some time ndomufonera ko windawo usiri kudzoka but andakutengesa papadobeni ko chiuya kati zvasara zvacho katinoda ine dhokobheki kuMozambique kutotora inasafu nditesei kuti ndozoya kumba. Then next time ndafona kuti kofa zvamusati madzoka zvikanzi izvo ni anoda zosungwa kuMozambique ndaonekwa ndika okapi momwe saka ndasungwa but ndatodisa imwe shift
suspect that I think something wrong. So ndichifono dara kazinga kusada ili phone because wangu mukadzi yake gari. Vakati zodzokerana nemari yako. Pati maini makanga bai yako nakigwa zvakaira sezvokupa munhu 10,000. Chitika tunohodha posaka efamily ndatoapsetwa kumba kwawo zvese zvezvinoitwa zvemapurudzi whatever plus I was also pregnant but ashanda TSA saka I thought kuti maybe kuvaka condition tatowanwa kuronga saka mwana aripi saka ndikutaura nyaya yacho sesimeli alright saka ndadaro ndakazorealize kuti no munhu atova kumba kwabereki vangu ndo vakazoudzwa nevamwe vangodu vaimuona kuti imi mukwasha wenyu wamunoti mukwasha mosero takadzokera nemukadzi wake vabereki vangu kati ano aripo kumusha kwake nemukadzi wake bva vazomecheka vanoti aichokwadi munhu atozikoko saka vabereki vangu vakabva vazondidaidza because kwane kwavakazi ndovaidawo zvavo mama wangu achitongoitawo kuchecha vaudzwa kuti ndaona kuti mwana mwana wenyu azvitsungirira aine stress bheta kwaaripo komukutore auye kumba agare zvake kumba chamunopa vabereki vangu vakanditora ndobva ndauya kumba patagara ndagara kumba kwekweyo murume akabva anzwa ndadzoka ndaakumba kwedu ndobva auya achipleadha aine makazini ake nevazukuru vake namudhara wangu kuti nezvakaitika bva waripa baba wangu akati ano mwana wangu hapana kwaari kuenda kana kutobva panapa kufanira nge ndine mari hakuda ngodhivana pane mwana wangu pasina mari saka baba wangu vakati ofa mundo wekurima ofa mundo wekurima bva vatipa nesari yefodya vatipa nesari yefodya vakatipa mondo vakatipa fertilizer vakatipa everything wakati chistatai apa sevanhu vaida kustarta business uri toti makaita mistake zvapfuura saka takastarta tiri kumba kwedu tikarima tikapedza tikaenda tikanotengesa asi pakauya mari ndakapa almost 300 US ndapa 300 US ndakabva ndaiviga pakuchete nepassport yangu kuti ndatine passport but zvichaindibvare ngekuti ndatine nhongo saka apa pandakazoya kumba kuti ndandasununguka ndatane mwana katagara kumba kwekwe mari yaita ndobva aenda kuti Mozambique paanohodha paadzoka patazoenda kumusha kwavo nestaff redu chiti takunotengesa tichigara tese zvakanaka tinogara tese zvakanaka idoko handizivi kuti chichaitika toti namaigoro saka akazongotiza futi all of a sudden after akolita mari yezvo zvakakatengesa zvezvo paadzokera futi kumukadzi uyoyo saka adzokera ikokoko ini ndakanda kutaurira vabereki vangu kuti inini zvaramba ndakuda kudzoka baba vangu ndobva wati kana uchidzoka mwana wangu handikurambidza but haudzoki nemwana wangu ipapo mwana wangu anga ane almost 8 months gore ne8 months ndobva wati kana uchidzoka kunogwa unodzoka but haudzoki nemwana wangu mandakushawa kuti mwana wangu banebeta sei nomwana amboshingira kugara mwana pasvika 2 years mwana asvika 2 years sekuneli zvinhu zvava zvandoopera ndandisingawa nemapa ekuzora ndasiwa nesipo ndasikawa nehembe dzemwana hapana chandaiwana but andakuita ndisemusana webasa mozoti muroro wamukwa uchita basa rese everyday kana nawo mufanana nemusana webasa yavashandira but ndisina chandaiwana saka ndakazoti rimwe day kazini yangu yaide kuno kuSouth Africa vandifonera but sha kunobuka neidhouine passport kurudiwa kunobhasa saka iwe ufanira kuti uite uyo kubasa ndobva ndati alright mira ndigona ndoita sei pandafonera mama nababa ndikati ndadaidzwa kubasa kuSouth Africa tingana ndokushandoita sei wakati takati iwe hauna problem asi mwana haufanira kuuya nemwana wako panapa ndobva ndamboita dzimwe tuma une vamwe vana here besides we vangani ndandine 1 ipapo okay saka ndobva wanditi zvone kana uchitonoya usina mwana uine pano mandaona kuti azandoshingirira mwana wangu mwana abva aita gore 2 months mwana aita gore ne2 months asakaona kuti upenyu hwaivava sisina kana kuti sekupfeka manga anga asemuka ndobva ndangoita zvezvokuti mwana akarara it was about 4 AM kumusha kwandandakangobva kuri kwachiyadza kubhotwa kwakasara zvekuti mota maiona kana kamwe kavitsvondo ndobva ndakatiza sinei asi kutiza kwandakaita ndakapinda nemovhisi munonzi Basari ndobva ndaenda kunonzi kwachapanduka ndiko ndakakwirira kombi nekuti ndakatya kuti ndikateedza road inogarebatwa mapurisa ndinobatwa kuti ndatiza mwana plus vabereki vachoendatiza mwana saka ndakanopirira kubechi navo vandaenda kwamutare kumba kwedu ndichisvika kwamutare ndakugara pamba nakusvika kubvazamai vangu nabva kuti ndakuenda kuSouth Africa handina kutobva pachanzi yekutaura neni kana chienda sakatowandaidza pachechi ndobva ndabve ipapo mandatokwira kunaenda kwahanani ndasvika kwahanani kubva pasisi wangu manhera acho mandatokunowatsika kwazoita sei ngandikuyi sisinenge ndasina hembe ndakawacha hembe dzangu ndikatandika pamaketeni but hembe handina kuoma ndobva ndangodzitakura dzakadaro handimozva mabhokisi mapesa akabhobuda akaita chibhokisi so ndokudakura ndakaenda kuSouth Africa nemasivhani ndobva ndasvika mandatamirwa nekazini yangu iyi achinditamirwa
ndiye ndobeki kudobeki ndokwana ndandotanga kushanda semukazi kasepo ndichitambira 1.5 ndakagara kutengera hembe ndikatenga zvandakatenga ndobva ndachitanga kufona manje ndakuda kuti vabereki vemukaya wemurume watsvadzi musikana anyika tekene mwana vanhu aya havana kundiresponda vasina kundiresponda ndakazonzwa leta on kuti vakatora mwana wangu wamuendesa kuri kugara kunongo kuna maiguru vainai maiguru vanonzi vakasvika vakatambira mwana ekisesa vakati handirasi masemzi emwana wangu kuti wangu tochengeta vakagara I think 2 to 3 months sekutavakwa zvinoita nonda handisipo vachichengeta mwana waimira zvakanaka but maiguru semunhu anga akajaira mudzoro vakazotanga kuona kuti mwana wako wadisapa ndobva vati kumurume ona nezve mwana wako ndiwakaura ukaita mwana murume kuti achengete mwana zvainetsa maiguru waibuda vachitoenda kana 3-4 months wasipo saka murume aizosara nemwana mari chikafa ndivasina kuti vatsvage munhu anochengeta mwana ndofunga kuti nditi zvainema kana kuti zvaifamba sei handizivi akatanga kuabvisa mwana sekuneda achisiya mwana ari kumba akamubhadhira iye oenda kumaricho manheru paanodzoka ndopaizoona mwana anenge azoitira tsvina mwana anenge angosangana kuti vapulese kuti ndofunga makakubidzwa mune chikafu ndakadhuma ono mine chikafu odya akazviitira tsvina kana ikabudira kuti zvaisangana nechikafu mwana akarwara mwana akaita kwashi mai mwana arwara aita kwashi manebhiwazi aitaura kuti taka vakatozonzwa iye achitaura kuti haasitomborina 24 hours mwana uyo akutofa saka ati mwana akufa akatora mwana uyo kanomukanda kuba kwedu kudhivhora saka munin'ina wangu ndiye akazoti ari kutomachera mvura nakamwaenda kumuta ndopakaona mwana uyoyo but akatonzwa kuchema kwakanzwa akafunga kuti imbudzi bcause mwana angasina voice rekuti anyatsotsini saka topada hambudzi yababa yanga ine zamu iyeyo yakuita yabereka ndobva anocheka pauna ari pasi ndokupona kwakaita mwana wangu bai vangu vakatora mwana wakaenda naye kuhospital vakatanga kupiwa zvimaplatinum zvezvo ino vakatozondudza after 3 months mwana atowanaiti kuti ndo zvakaitika kunoku vana kuti auraiti mandanga kutumira bai vangu mukaka echikafu chemwana nehembe zvose twaitira mwana akakura sikunge mwana akaita 3 years mwana aita 3 years murume yakauya baba mwana paadzokera naye kumusha kwake apa mwana adzokera naye kumusha kwake situmira ndazokera ndaona mwana wangu ndaishanda ndichitumira zvinhu kumasime yangu akapita zvisasaunzako zvinhu zvekwana kuti mwana pana pakaita sei kuti uende utitumire kumusha kwake kwake panoda makombi 2 ekuti kana zvikatumirwa mune mukombi munosvika kumberi pahotspring vanozobvisa wesa mune kombi inonanga kuenda kwachiyato saka zvakazvipinda idzi ndazona mamavo zvazvo vakumbura kuti vapindei mwana isedoto vayo vaite sei vati kuti tiri kukumbirawo mwana tombovapa voenda naye ezikuholiday mwana achipota achidzoka saka mwana ndandinozombokuona kubva ane 3 years kusvikira mwana wangu asvite like last year ndopakaenda kumbosha mandasvika mandati ndoda kusungisa ndazimuwana okusaidi kwekwanozorwake ndada kusungisa toda mwana wangu ndotoona mama wangu paholiday panapa mwana yakasatongouya iwe ndokusungisa kuzoyabvisa mwana wangu ndobva handitandira mari patatorasendonasi ndobva ndamupa ndaenda kumusha kwake pandaiti mwana ndakamuona zvandandamigira zvese ndikamupa but chakandirwadza sikunene baba wangu handizviti mwana uyo wako wakamboekera chii vakabva ndakati baba chimwana hanga asasadzokeri mwana anga agari kunoko achidzidza kunoko kana adzidza kunoko kuda kuti azoite zvekuenda kuboarding kana apika pakuenda kupi paachaita zvekane grade 2 grade 3 ndoda kuti mwana azoenda kuboarding baba wangu akanditi hazviite mwana ngaadzokere musha kwake anati aiwa nekuti mwana kuti agara akura asingandizivi noti paakandiona sekunenge mwana wangu zvakandiwadza akanditi gogo ndikarwadzi kuti mwana wandakabereka ari kunditi gogo asi musisi wangu aivazi vake bova vaiti mama ine ndaitoona sagogo ndati auraiti hazvina basa bova nditi ndatodzoka kunoko bosarabva kuti mwana tamudzosera todzokera kumba kwangu ndakati auraiti hazvina basa last year pandadzokera kumba ndadzokera kumba gogo vake vaikuchengeta baba mai wamai wacho wakabva wastroka sekuru wakura tete umwe waigona kumitira basa wakabva watizira wako wakatizira mai vacho bva zvotofuna baba kuti mutore mwana ina achakwanisa kuti kuchengeta mwana nekuti ndakastroka vaadzoswa kwamaiguru kwegwe adzoswa kwamaiguru mwana akudzidzawo pachikoro chinenge chiri nanio but zvari kuita pachikoro chinenge chiri nazimele my situation now ndeyekuti ndakafonerwa musi Thursday ndikaudzwa kuti zvose mwana ari kushayikwa asikomi ati mogoti mwana ari kushayikwa asikomi padzvavo zviri kufamba sei tikanzi akabva kumba kwababa wake pauya kumba kwedu auya kumba kwedu mwana akatotanga kuti mwana akandivangu baba ndobva vavatuma kuenda kunext village kwaida kuimba upiwa zvaipiwa mwana iye akangosara mudzi zvakadhuze nepamba pababa wake saka
saka vacho makazini ake vana vebrother yangu vakatokufunga kuti aenda pamba baba vake because ndo pakasara padhuze pacho think akasara apa less than 100 meters kusvika pamba baba vake saka vakangoti ndo paaenda pavaenda pavakuenda pawadzoka mama vabvunza kati ko mwana ari kupi wakapindura kuti mwana tamusiya padhuze pamba baba vake mugesi aenda pamba baba vake saka mama vangu sezvo mwana anga achiti weekend anenge ari pababa vake during the week anga ari pababa vake weekend anenge ari pakuita nekoaidodzokera kwababa vake saturday randi vakangoti saka pamwafunga kuti weekend kave kwanzi pababa of which paholiday baba of which zvairi holiday pamwagaya kuti nhasi zvaraadhera kuti ndinge tiri kudzokera kwakwedu regai saka adzokera saka simene mwana uyo adzokera hatizivi kuti akanosvika kwababa iri kana kuti haana izvi kana kuti zvakafamba sei mwana akangodhisapiya last week saturday mwana adhisapiya last week saturday baba vacho vakasangana nehanzvadzi yakwe nene iri ndenge akadhisapiya friday ngosangana nehanzvadzi yangu saturday watoti ndakatuma mwana akakuna gogo but mwana haana kudzoka wakati hanzvadzi yaiko kati iwe akadzoka saturday mwana uyu pakatumwawo kuenda kwamainini mwana akadzoka handina kumuona hanzvadzi yangu ndobva yatizvone asvimba kuda hakuna saka murume uyu chakandinatazimila haana kusvika kumba kwedu kuti akonfeme iye paakazoponerwa akangoti ndafungidzira kuti musana wangu ndinepera saka kumba kwedu wakabva wapatika sezvokuti mwana anodzi asione kuenda watanga kutsvaga mwana vakatsvaga mwana simene kumadhemu kumagandeni pozvitango zviri araundi mwana hawana kumuwana then saturday sunday manheru vapaita eko yakaponwa mwana akazikanwa kuti asipo mutsvekuzei saka mutsvekuzeiwo ndowana kauzoti mwana ari kushayiwa wednesday manheru pakaita munhu akafonaa akunoonekwa aine vamwe vanhu vanonzi vekuchinota and chikaunzwa kuchinota is about 30 kilometers away from our saka pana anonzi changa ndiyaizi akaona mwana iye saka changa uyo auna mwana uyu asiziva akaudzana zvakafamba sei saka in the process kwawangotsvage airtime utowafonera changa uya kumusha munokuzei akati airtime utowafonera wabvunza kuti mwana wakamboona ainanati boys doctor wakaona dzine mwana ndivanini airtime pakwene yakasheka but vari in the process kana anondozivi chairman revillage anosati mavillages ane machairman ane masubboard whatever chairman akafonerwa naanonymous akamuudza kuti mwana wako kutsvaga haasisiri kwamburi kutaura mwana iye ane munhu anonzi prince carot ende mutsvaga prince carot ndeane mwana prince carot sitimeli imbavha iyoya inotozivikanwa munharaunda kuti uyo munhu ine mbavha but kumba kwake haaiti zvazvekurepa vanhu kana kuti kurova munhu anjasotofunge kuti anorota zvekuti akapinda pamenyu anonanga pane maristrate asechi ende abhandanyuti kana iri pasi pehembe anonanga pasi pehembe kana iri pai anongonanga ipapo pane madzi atizoti anozvidzwa sei saka zvakavatyisa ndobva vafonera kuti ndikucheva vatanzwa kuti une mwana iwe sososo akati mwana ndinaiva hanzi mutengete tukachimutora mangwana pakusena hanzi mutengete tukachitora mangwana pakureva nezuro baba kubva wamuka papfusiraiti obva vaenda vaienda pamba paipai vakasvika vavatambirwa mune zvakanaka itingi vakanga vada kupinda mukicheni kuti vachitaure nyaya yemwana adaidwepo zvakanzi mwana akakatorana saka handizivi sesimele kuti mwana uyu akanzwa voice here kana kuti chii chakaitika paari akangonzi akamuka mumba manga kana vatotiza futi kuti tizive akatiza chii kana kuti tizive kuti akabva sei pambapa kana kuti vepambapa ndo akaita mesi sesimele I don't know sesimele mwana wangu ari kushayiwa mwana wangu nekuzikanwa kuti ari kupi handizivi kuti ndoita sei ndibatsireiwo ane makore mangani ane 7 years ari kutena 8 years 17 July haiwe mwana mudiki akadaro anenge achitiza chii mataurirwa azvikupa sitimeli zvekunzi ari kunzi baba vake vanhu vanogara vachimuroora ko sekuru vari kumutsvaga sekuru vari kumutsvaga handikuziva kuti akanzwa handitozivi kuti akanzwa kuti sekuru vauya vakatya kuti ndorohwa here kana kuti zvakafamba sei nekuti pane zende kunzi anonzi akambotuka here baba vacho wakurova bhatiza bauya kumakudu paatogara sabhezi baba vatobva vazokuteera vachitokumbira kunana mama kuti apana ngaauye sezvo azarisa kuno hembe dziruko namuti ndichiteera muzukuru asi makanzi here zvakaiwa muzukuru
tataura naye takatopedzerana bauti alright but wakasvika kumbanodzi wakamborova zvisingaiti but wakutaura zvinhu zvemanext doors but all along wangu wakambonyarara saka paya kundinetsa ndepekuti why akutiza kuti sekuru wakwatisaida kuno mwana takumutora toenda kupolisi tonotaura tobva tapiwa pisode yekuti baba wacho hapabisa padhuze naye isusu togara nemwana uye vachipuhwawo granted kuti vagare miti nemwana iye kuitira kuti kana paine zvinozoitika vanokwanisa kuona kuti zvinofamba naikola iwo usikuona kuti right now this is the perfect time for you kuti umhanye kumusha iholiday inoyi unogasa nyaya dzemwana kana uchinotora mwana udzoka uye ni mwana wako hauzvioni kuti mwana uyu amamuita bhora zvakwana sisimeli kuda kuenda kumba ndoda kuenda kumba but mari yandifanira kuenda ndandinayo inenge ndakachengeta ndandakaibatisa muruoko saka muruoko haapakaenda kunew zealand akudzoka musi wemanda kuti handina option yandogona kuita kuti ndikuitire mari ungatozoende after ndadzoka saka sisimeli handichazii ndachema ndaneta ndakutenge munhu asina hanya asika handichazivi kuti ndodii mwana haana rugare mwana atotambudzwa 7 years atambudzwa zvakwana kona chaungatoitaka this is the perfect opportunity chikungoti nhasi friday ari tudzoka nemonday hazvina kuipa iwe chigadzira bhegi rako murungu achiya monday wetuesday wotobva ati kune emergency kumusha mwana akadisappear wokuenda kumusha inotsvaga mwana wako tora mwana wako kola kana wave kumusha achitadza kuti opinda sei nemwana pabhodha unondifonera ndokubatsira uya nemwana wako kugara nemwana wako kunokola pane kuti muite mwana bhegi kuti mangwana aruku mangwana adzingwa mwana wako adai mangwana adai 7 years sisinele handitozivi kuti chipo chaakubuda izvozvo kuti baba vacho vaigara vanogara vachimurova but chakundineza ndiko ari kutiza baba vako sei kochi chiri kuitika kutya here kudii zviri kufamba sei vaizovandisira meseji vataura kuti tatsvaga tashaya tisikumboziva kuti tichamubatira papi ende ndiri kufunga kuti izvozvi right now ari pai ane bhutsu here ane juzi here adya here aita sei zvisimela ndidzivi ndatopusa kana sodzi chava huchabudi kunamata kwacho amanzwa acho hachabude kushandira tonamata nditaka namatire of which zvinhu zvauya ndiri ine fasting yatatakazvipa as a group redu ratachitsvanya semasingle mothers but ini sisimeli ndarimero ndingangonzwa kusachema so but handichakwanisa kuchema handisina musonzi yachacha akuchema kwacha kuchabatsika meseji ichauya zvayo kuti aonekwa papi semwana wamuri kutsvaga kuchauya hake mwachataura but iwe I think zvakuda kuti mwana uyu kana meseji chiuya inouya uri paground so apasina zvokuti hauna kufa iwewe uri mupenyu uya nemwana wako kunoka kuvarungu they will understand kana zvanetsa varungu zvanetsa unopinda kana mu1 room ugara nemwana wako and the next time next wakaita mistake chaicho yokola handidi kurwadzisa because wagara kutorwadzwa uri pakuchema handowana handidi kurwadzisa kuti ndikudze chokwadi chimwe chinorwadza but newewoka you are the person to blame pane zvese izvi chero mwana iye akanzi aita seka ndaita seka iwewo ndondo usatomboti kudii kublema vanhu zvako iwewo ndiwe you are to blame because ndiwe mai unovhumbatira hukwana dzako zvadei chero dai uchinzi waijamba bhodha nemwana zvaitodaro kana waitora mwana uchinosiya kwasisi vako dei wakatonodhamba mwana uyu kuvabereki vako havaimbomutora wakamurasa kuti mwana ndaikwanisa kumuita izvozvo but vanhu ava vekubocha vanoziva kubocha vanhu vagara mubocha sesimeli vana ava vagari kumba kuvanhu zvenharo mukaita zvenharo anokunetsa izvezvezve but why it was worth a try caller it was worth a try kana zvazonetsawo zvadaro zvaizowisika hauna kumbozama wakangosiya usina kumbozama waifa kutora mwana wako kana wamwe kaplani dzekutiza wonosiya pana mai vako wotiza urova pasi mai vako havaizombofa kaabhuza mwana uyu zvekudai kana kuna sisi vako wotiza uya unotongone chinangwa chakanaka chinoda kutsvaga basa saka mwana akanzi ashayikwa nhasi mwana akanzi afa nhasi kana kuti iwo you are to blame aiwa mudzimba musati henyu kwanzi she's not to blame she is to blame mudzimba because dei akafamba akamhanya nemwana wake vana mai vangani vari kufamba nevo vakavhumbatira vana vavo vana mai vangani vanofamba nevana vavo vedu weye munhu achifanidza achifamba vanhu tadzi vanokunokirwa nevana mai vakabata zvivana uchitohwira tsitsi mwana ndo zvaifanwa kuita kwete kusiya mwana mudiki akadara ne1 year 3 months pana baba vanozoti vanemwe mukadzi anotonetsawo kumusha kuko nechihure oneka zvakazoitika
Kona zvakazoitika mwana akazoraramiswa nenyasha dzaMwari aitwa kwashi achisiwa baba vako abandona futi mwana vachienda kwavanoenda kumafaro mwana achidya achiva achizvitira chinhu achidini hanimaona saka nyaya yese yakatangira pana mai ndopa yakatangira pana mai ndopa yakatangira zvokuti dei aifamba nemwana wake achiita kunge street kid nemwana wake ka chero mahura ari kuhura mubhawa raiti navabvunza kuti mukuhurire vanonzi kuti ndikuhurira vana vangu kuramba but panguva yacho zvinhu zvaa zvakandiomera ndanga ndisina choice panguva yacho pandingatoti ndakatadza ndepandakaenda kumba ndikatomuona but kudai ndakangomudhamba kumba one paakadhambiwa kumba kwedu kwacho akangobiwa atokura ayo paari zvirisaiti bva wamuba ndobva wamutora saka nyange taenda ndakauya naye still paaingokura waingomuba futi womutora ndaizodii saka ipo papaura itamba zvichadii because zvakafanana it's like kududza kuti zvakafanana because zvakambodai vakatora saka iko zvino zviraiti mwana wanikwa futi matika ainamba kwenyu vachauya momuba futika saka mwana achirarama kwenyu wakaita sei naini ndozvandafonera ndidzoti ndododii yangu kubva kuti awanikwa akangogara zvakanaka still mwana wayo vanongoya vachimuba votora kana kuti pane gara nemwana wako kola gara nemwana wako you organize for the son for the child to come kunoko gara nemwana wako gara nemwana wako ukaona mwana wangu wanikwa ka tora mwana wako mwana uye kunoku gara nemwana wako kola uzotipa feedback kana mwana wanikwa anditi please tizive kuti mwana wanikwa here alright sharp 7 years guys 7 years mwana mudiki uyu 7 years neyanganzi 14 tachiti pamwe 7 anotiza 30 kilometers kwanonzi akaonekwa 30 kilometers akakusvika sei akusvika sei ku 30 kilometers anyway zvakaoma right guys I think tatandara zvanasi zvakwana guys time dzedu dzafamba past 2:10 almost 11 tatandara zvakwana guys chiregai ndinde tobatana zvakare muchikamu chinotevera handitika tichienderera mberi nezvirongwa zvedu zvakasiyana siyana guys nyaya dzepanapa dzinorwadza I think tafa omboita confessions zvinorwadza zvinosiririsa nezvinosuwisa nyaya iyi yakafanira kutopinda pane zvinorwadza zvinosiririsa nezvinosuwisa but haisaki pamvenge of which is fine hanimaona saka tichapinda panyaya dzezvinosiririsa zvinosvisa notice like vanhu vanadzo nyaya idzi vanhu vanadzo vakadzichengeta vari maybe vatoshape kudziturira handiti mazviona so guys muve neeaster yakanaka please protect yourself musangofambe zvisina nhando paeaster apa hatisi kuda kunzwa kuti kwai unongoita munyama kungoti uchizvifambira kudai mota yakai munhu akadhakwa inongobva kwaino ichikudhuma handimaona kana kuda kubigwa chifoni chimbudzi wobayiwa nebanga saka be careful mukufamba manditika tida kuonana futi zvinhu zvakanaka tidzokera kumabasa kwenyu muri vatano muri vapenyu handitika mwari wakuitirai zvakanaka guys from me to you I love you so much take care of yourself regai mupisa marula yangu yave mumusoro